mabasa epamudenga Haleluya, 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 haleluya. Rugare kwamuri. Nonzi ngaruwande. Ngaruwande kana kuti ngaruwe kwamuri. Rugare kwamuri. Mashoko akataurwa naishe wedu mashoko wayo. Ishe wedu wachibva kuverwa pamuchinjikwa. Ishe wedu vakasvika pavadzidzi vake vakaungana muimba yakanga vakaungana vachitiza kupondwa nokusungwa. Vakamirira Ishe muimba yakanga vakamira. Nguva dzadze usiku madekanwa, Ishe akaerekana pakati pavo akati, rugare. Munoita sei nhai mufundisi? Mukasvika imi muchiziva kuti takaviga munhu, tatobva kuviga munhu izvezvi. Usiku takadzorora zvedu pamedu tichinamata Mwari, obva mangoerekana Kristu osvika pakati penyu, obva ati rugare. Tomboti mumwe munhu ozvake wamuri kubva kuviga izvezvi, mutodzoka mumba makutoti akati namatidzirane, muchipedza kunamata obva maona zvichingosvika kuti rugare. Munoita sei? Akagodii kuona munhu akafa achiudzwa kuti akafa, mumona ari mupenyu. Chinova chishamiso uye zvinova zvinhu zvinotyisa nokushamisa. Asi izvo zvinoshamisa kune avo vasina kubvira vatenda kuevhangeri yekumuka kwake. Ndaevhangeri yekumuka kwake ndiyo akafamba nayo akati vanhu vese, tarirai ndakauya imi kuzotiparidza shoko. Ndakauya kuzoparidzira shoko kuvarombo, kuna vanotambura, kuna vane mwoyo yakaputsika. Ndakauya kuzoti vanhu vaponeswe, kuti vabarwe patsva muzita raKristu Jesu, kuti vagowane ushe husingaperi kumusoro kudenga. Kubva kwababa vangu kune nzvimbo zhinji dzekugara. Tarirai ndiri kuenda asi ndiri kudzoka nekukurumidza. Mubayiro wangu ndakaubata muruoko rwangu kuti ndibvopa anyanya nokutenda, uyo wakabata basa chaizvo kusvika ndiuye. Mumwe nemumwe achava namugove wake, mumwe nemumwe achapiwa mugove wake. Naizvozvo takamirira pano panyika tichimirira Ishe kuti adzoke, kuti mumwe nemumwe apiwe mugove wake. Naizvozvo ndozvatakamirira panyika ino. Asina kumirira mufundisi kuti tiite mabasa edu tinorima kumunda. Asi izvo zvatakauswa panyika ineyi, izvo zvinoitwawo kuti tiwane kurarama. Asina kuuya panyika pano kuti tishandiswe navarungu kuti tinoshanda mabasa. Aya anonzi ma-extra activity ekuti vanhu havanowane chiraramo panyika. Asi vanhu vakaiswa pano panyika kuti vanamate Mwari, kuti vatendeuke pane zvavakatadzira Mwari, kuti vawane mukana wekupinda muushe hwekumusoro kudenga. Mukana iwoyo ndio mukana wakapfirwa naKristu Jesu, kuti mumwe nemumwe ane kutenda muna Kristu agovawo neupenyu husingaperi, umusha kumusoro kudenga kuna Baba, kuparadiso raBaba. Kune nyika idzva nedenga idzva zvichagadzirwa, zvakatogadzirwa, yangomirirwa nguva chete. Misi nenguva Mwari ndiye anoziva. Hakuna kana anoziva kuti nderini, hakuna kana anoziva kuti nguva yacho nderini, kana kuti Ishe achatumwa rini. Ishe akatomirira kutumwawo naBaba. Saka zvatiri panyika ino, zvivaraidzo zvizhinji, asi zvivaraidzo zvinokwadza ndo zvakanyanyisa. Zvivaraidzo zvinofadza nyama nemuviri ndokufadza zvose zvatinoda panyika zvizhinji, asi zvinofadza Mwari ndo zvishomanana. Ndizvo zvamunotadza zvishomanana zviduku izvozvo. Zviduku zvacho ndezvipiko zviduku ndezvekuti ngatinamatei Mwari, titendeuke pane zvose zvatinotadzira Mwari. Ngatiruramei pamberi paMwari. Ngatibhabhatidzwei muzita raBaba, raMwanakomana neMweya Mutsvene. Zviduku izvo zviduku asi zvikuru. Ndaa vanhu vane kuzvikudza kwavainapo, vanozvikudza nezvavakatakura, vanozvikudza nezvigaro zvavainazvo, vanozvikudza nevamwe nekunaka chaiko, vanozvikudza naizvozvo. Nokutsuka pameso chaiko vanozvikudza kuna izvozvo. Vanozvikudza nepfungwa dzavo kanzi tinoziva kudarika vanhu vose, takadzidza mabhuku mazhinji, vanozvikudza kuna izvozvo. Vanozvikudza kuti tiri masabhuku, tiri ana mambo kwedu kwatinobva, vanozvikudza naizvozvo.
vamwe vanozvikudza kuti ndo matangwe mhuri kwavo, ndo vakabata mhuri yavo kubva pakapa madzibaba avo, saka ndo vana baba vasara. Vanozvikudza kuna izvozvo, vanozvikudza pane zvinhu zvisina maturo, kuzvikudza pane zvinhu zvinofa, zvinhu zvisina kana zvazvinoverengwa pamberi paMwari. Ndaa zvose zvamunozvikudza nazvo zvose izvi zvakafa nezvenyika ino. Tikabvisa zvacho zvaunozvikudza nazvo pamberi paMwari, unosara wakadini? Unosara wakashama, uri nudhu chaiyo chaiyo. Tikatora njere dzacho idzodzo dzaunozvikudza nadzo, chii chinosara? Shoko raMwari hariko kwauri. Tikatora kutsvuka kwacho kwaunotsvuka nako, kungomuka mangwana wakatsva pese yese wablack samfundisi unozi, ogozvikudza nei mangwana zvino? Unosara wakamira papi? Ndakanaka kaini, ndakanaka. Mangwana chaiyo chaiyo waita accident, pese pitira mutachofonyoka side one kudai. Kana udzorowana naroyi, muromo wenda paside. Nokunaka kwako ikoko, asi muromo uri papa. Nokuzvikudza ikoko, ndakanaka kaini, handinamate Mwari nokuti ndakanaka. Handingaende postori nini nokuti ndakanaka. Postori ndiye vanhu vakashata. Postori ndiye vanogara madhaka. Saka iwe unogara mumacheya. Zvamakagara mumacheya ikoko, kururama kwakawanikwa here kwamuri? Shoko raMwari rakawanikwa here kwamuri? Ikoko. Kuri kwamusoro chaiko anama ikuzvikudza futiko. Shoko raMwari rakati musarupe musoro yenyu, asi ndobora pamuchiruko chete. Kuzvikudza futiko. Munochinja makanda enyu, munopenda nzwara dzese, kupenda miromo pese yese yakapendwa. Munhu kuita pada face yese, achidrowa. Hanzi Mwari zvaakaita akaita mistake, akatadza. Ndaida muromo yakatsvuka kuita red, imwe yakaita pink, imwe yakaita green. Nzira dzina dzakasviba, dzakareba futi, dzakaiswa dzakadai zvekunyepedzera. Saka zvose zvinowanikwa pauri ndezvekunyepedzera. Ko zvazokwadi ndezvipi? Zvazokwadi shoko raMwari rinowanikwa rushaikwa pauri. Saka munozvikudza nei? Ndiri sabhuku kwandinobva, ndiri mambo kwandinobva, ndiri gadhijeri kwandinobva. Iwe paunobva ipapo panoiswa munhu. Zuva rako rekuzorora richasvika, zuva rako rekubviswa ipapo richasvika. Vamwe vanofirapo, asi vakaropafadzwa vasingafirepo vanobvapo vavaona kuti zvikwavo zvavaita vaizvikudza. Takadzidza isusu tiri maprofesa, takadya tiri madhokotera, tinoziva zvose zvinoda kuti zvizivikanwe. Asi nekudzidza kwese kwamakaita nekuziva kwose, chamakatadza kuzwisisa ishoko raMwari, evhangeri yaMwari. Mukaverenga mabhuku 1000 nemapeji 1000, 1 million mapeji, mukamaverenga mabhuku iwayo, mukapiwa madhokutorate yenyu, mukati mana zviremba madhokotera. Asi zvamukava madhokotera makatadza kudzidza bhuku rimwe chete iri, mukatadza kunzwisisa zviri mariri, mukatadza kunzwisisa kwomweya. Zvino vakawanda vakaroyiwa nekugona kwacho, vakaroyiwa chaiko vasati vatombonyora mazamani. Vamwe nekugona ikoko, izvezvi vatotamba pada izvezvi. Ndo vakusora maraingu, vachiswera vachipira vanhu mari, vachibata vabvunzo nemadhokotera avo iwayo, nedzidzo yavakadzidza nekuziva kwavakaita nako. Asi chavakatadza kudzidza Mwari nekuziva Mwari. Kuzvikudza ikoko ndo kunokuendesa iwe mukuparadzwa. Saka pinda muevhangeri ndinokudza iye wamasimba ose, iye wekumusoro-soro, Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Ndinokudza Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo, Kristu Jesu muponesi wedu. Neropa rake takaponeswa, nezita rake tinoponeswa, nezita rake tinosunungurwa. Vakasungwa vanosunungurwa, vanorwara vanopona, vakafa vanomutswa. Ishe wedu ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Ndinokudzawo mweya mutsvene waMwari, mweya wazvokwadi. Azati ari Holy Ghost, nokuti azati ari chipoko, haana kurarama akafa. Asi mweya mutsvene waMwari, mweya wazvokwadi, ndiye mweya uyo anotipa simba rokuparidza shoko iro, ndiye mweya anotifemera shoko evhangeri iyo yaMwari. Ndiye zvakare mweya akatumwa naBaba, akakumbira kuna Baba naIshe wedu zvanzi tarirai ndakuenda, asi ndichanokukumbirira mumwe munyaradzi, ndichanokumbira kuna Baba kuti agova nemi akudzidzisei zvose zvinofanira kuti zviitwe, zvinenge zvasara zvacho. Zvakanzi chii nai mafundisi, zvinenge zvasara zvinoita sei? Zvinenge zvasara zvacho ndizvozita sei?
zvine zvasara ndichazopedzisa kana ndichinge ndichiuya. Ndizvo Ishe zvakasiya areva ataura. Saka Mweya Mutsvene izvo zvaanotaura tinozvidzidzira, anotitsiura, anotirayira, anotiumba, ndiye anotifembera mashoko ekuparidza nekutaura. Ndiye anoisa mweya wake matiri kuti tigonzwa shoko evhangeri tigoigamuchira mukati memwoyo medu. Saka zvino kana tikaza kutenda kumweya Mutsvene waMwari, zvino shoko kana rinoparidzwa ringapinde haringapinde, rinoshaya nzvimbo. Saka uchiona vakawanda vanoparidzirwa shoko evhangeri vozvikudza. Kuzvikudza kunobva kwawanyanya mavari nokuti havana kugamuchira kutenda kwemweya Mutsvene waMwari. Hakuna munhu angatende shoko evhangeri yaMwari asina kufemerwa nemweya Mutsvene waMwari. Aivapo mumwe musoja, gavhena vekuEthiopia, aifamba ari mungoro make achirava shoko raMwari Bhaibheri, achirava kubhuku yaMozisi. Bhuku yaMozisi munoiziva zvaizvo. Bhuku yaMozisi ndo bhuku dzekutanga dzeBhaibheri: Genesi, Exodo, Levitico, Numero naDeuteronomio. Ndo mabhuku anonzi mabhuku aMozisi. Kana pakutaura mubhuku ekurayiro, pakutaura kunzi bhuku yaMozisi ndo bhuku yairehwa iyi. Saka mukunda uyu waiverenga zvake achifamba ari mungoro make achibva kutemberi runamata Mwari Jerusarema achidzokera kuEthiopia. Anzi muranda weKandase iri kuEthiopia. Ari mukufamba kudai achiverenga zvaari kuverenga, Andrea akati akagara pasi pemuti ari kune imwe nyika kuJerusarema kwaakanga atori zvake. Ari pasi pemuti, Mweya Mutsvene waMwari akamufembera akataura naye ari pasi pemuti. Ndikanzi, Andrea, tarira, pane murume anonzi muranda weKandase. Izvo zvari kubva kutemberi yeJerusarema akananga Ethiopia, asi ari kurava bhuku yaMozisi. Asi zvaari kurava asikwanisa kuzvinzwisisa. Ndakuchikutora iwe unoende newe ikokoko kuti unomupatsanurira shoko evhangeri iri mubhuku yaMozisi kuti inodudzirei. Mweya Mutsvene waMwari akatora Andrea kubva pamuti akaenda naye akanomuisa pamberi pechingoro chemuranda waKandase. Andrea akati aona chingoro chiya chemuranda waKandase akamisa ngoro akati, nhai Ishe wangu, zvamuri kuverenga muri kuzvinzwisisa here? Muranda waKandase akati, ndiri kuverenga asi ndiri kutadza kunzwisisa pakati nepakati. Zvikanzi, aiwa, zvino nini ndikududzirire zvekudaiwa nebhuku iri yaMozisi. Mweya Mutsvene waMwari akashandisa Andrea kuti aparidze shoko evhangeri, akapatsanura magwaro kusvika muranda weKandase ataura kuti, aiwa varume, hatikarambi tichifamba, iyi mvura ipapa chichondibhabhatidza nhasi chaiye anonzi nhasi. Muranda waKandase akabarwa pacho zuva iroro. Muranda waKandase akapinda mushiro kumusoro kudenga. Ndichira kuti Mweya Mutsvene waMwari akashanda naAndrea. Mweya Mutsvene waMwari akashanda zvakare mumuranda weKandase kuti atende shoko evhangeri yazvokwadi. Mweya Mutsvene waMwari aitoona kuti muranda waKandase ari kurava shoko, asi zvaari kurava shoko haanganzwisisi, asi nokutumira munhu angoti akamuparidzire zvekuti angatozwisisa shoko irori. Mweya Mutsvene waMwari akapinda muna Andrea. Mweya Mutsvene waMwari akapinda mumuranda weKandase kusvika muranda weKandase anzwisisa, ava nekutenda kuti zviro kwazvo shoko inoreva kuti Kristu ndiye Ishe. Naizvozvo kandibhabhatidzwe nhasi chaiyo vakavhamisa ngoro vakabva varume mirai, iyo mvura ipapo. Andrea usati wabva panapa chitondijorodha mvura uko. Muranda waKandase akabarwa pacho ipapo. Saka pese pauri Mweya Mutsvene waMwari aneyo, pese paunonamata Mweya Mutsvene waMwari anenge achikuona. Saka mabasa iye amunoita aya, mabasa aye kuti mufungidzana muonekwe, aiwa munenge muchitoonekwa neMweya Mutsvene waMwari. Mweya Mutsvene waMwari haasi chinhu hwani chokuti chikanga tiri panapa kuZimbabwe hachiko. Mweya Mutsvene waMwari ari kunzvimbo dzose uye ane meso ose, nekuti Mweya waMwari akabva kuna Mwari. NdiMwari. Mwari anoona zvose, Mwari anoziva zvose. Zvakare zvanhasi nezvamangwana Mweya Mutsvene waMwari anoziva zvose. Saka paine pamunonamata makaisa maoko muhomwe, muchizvikudza makapfeka masutu, muchiti aiwa tipfeke magemenzi, kupfeka magemenzi kurerutswa pakutenda navanhu. Kuzvikudza ikoko, kuzvikudza zvakare ikoko. Varipo mapostori chaivo vakatoramba magemenzi, akati tisapfeke magemenzi, tinopfeka hembe dzedu. Vakapfeka hembe dzavo vakazvikudza naizvozvo. Vamwe vakati, aiwa, isi magemenzi tinokwapfeka, asi isusu tinoda kuti tisiyane nevamwe, tipatsanurwe nevamwe. Vamwe vakaita mamwe egirini, vamwe epepo, vamwe eredhi, vamwe eyero, akaita mafriziti, makala emarasta pachechi.
chaichikadhiziva makala erainbow, green, yellow, red, kuita confusion, kuzvikudza kuti iko. Vamwe vakati aiwa isu hatichapfeka magemenzi, takapfeka mabhachi. Vana vepamugodi vakapfeka mabhachi, topfeka isusu mabhachi nekuti magemenzi haazozvibura zvakanaka, toda mabhachi. Vakamutora mabhachi ekusainzi level anopfekwa nana zviremba, vakati toda kuti ana zviremba veshoko, vakapfeka mabhachi vakabva mugemenzi. Iripo mugodi yemagemenzi, asi vakapfeka vakati aiwa isu pamugodi yemadhasti koti, tive nechimiro pakati pavanhu, vakazvikudza, kuzvikudza kuti iko. Kuzvikudza kuzere pakati pavanhu, asi nekuzvikudza kwenyu aiwa izvozvo zvimwe tingati ndezvavakuru venyu, iyo inobata vakuru venyu haibate imi vana. Imi vana munobatwa nedzenyu, imi mune dzenyu munozvikudza, mune dzenyu dzamunobatwa nadzo, idzo dzemaipfekero idzo aiwa dzezvavakuru venyu, mhosva dzavakuru venyu idzo vachabatwa nezvavo. Vatungamiriri vose vanofamba vachitungamirira vane dzavo dzavachamira nadzo. Ndavamwe vakazvikudza vakati verenge shoko raMwari Bhaibheri, vakaramba Bhaibheri, vakaramba shoko iri. Iro bhuku richiti mashoko ese ari mubhuku akafemerwa nemweya mutsvene waMwari, akanyorwa nemweya mashoko aya. Vakazvikudza vakati so hativerenge shoko raMwari Bhaibheri, iro ratirine tine chimbo mutauro, vakamhura shoko raMwari Bhaibheri, vakazvikudza kuna iro. Zvino kuzvikudza zvakunowanda panyika zvinongodudzira mazuva ekupedzisira kuti nyika yakunoguma. Ndatarira mazuva ekupedzisira kuzvikudza kuchawanda pakati pavanhu, kudada chaiko, utsinye, kusanzwira vamwe ngoni nenyasha, kusanzwira vanhu tsitsi, nhamo namatambudziko zvichawanda pakati pavanhu, asi nerugare ruchawanda kuti pakati pavanhu. Saka vakawanda vanozvikudza nerugare chairo, rugare chairo vanozvikudza naro, kuti isusu tinazvo zvose, mari tinayo, minda tinayo, takakohwa, takarima tikakohwa, goridhe tinaro mudzimba dzedu, mari izere mumba, vozvikudza kuna izvozvo vati hasina mate Mwari. Naizvozvo nokuda kwaizvo kuzvikudza futi iko. Vamwe vozvikudza nenhamo yainayo, kuti ari munhamo vozvikudza nenhamo iyoyo. Nhamo chaiyo inoita kuti munhu azvikudze, kuti munhu ane nhamo asi hasina kunamata Mwari. Nhamo ari kutoona kutange nhamo yaiswa naMwari pamusoro pake, obva atoti handiende kuchechi ikoko nokuti Mwari akandiisa munhamo, sei ndakazvarwa munhamo iyi, obva atoramirira ariko ikoko. Kana pari pasi pebridge, kana muri murodhi, kana kuri kumba kwake chaiko, hakuna vane nhamo mudzimba chaiko, nhamo mumba make, hapana chekubata izvozvo. Mari yehuku hapana, muriwo wakapera, mafuta akapera, shuga yakapera, sauti chaiyo hamuna, nezuro vakararira bota chairo chairo. Vamwe tori mazuva chaiwo vasina kudya, asi munhamo yakadaro munhu ari kunamata Mwari, ainge achikudza kuti Mwari wacho ari kupi. Kusatenda ikoko kuzvikudza pamberi paMwari. Saka munoona kuti vanhu vanozvikudza, vari munhamo vanozvikudza, vane rugare vacho vanozvikudza. Saka ndianiko uchaponeswa? Ndianiko uchaponeswa? Ishe kana akureva achitaura achiti vanhu zvininipise sezvakaita mwanakomana wemunhu, kuti wakazvininipisa kubva kudenga pachigaro cheushe nokubwinya kwese kwaainako, akapinda mumunhu, akazvininipisa, akaroyerwa pamuchinjiko, akapomerwa mhosva dzose dzaasina kunge akapara. Mwanakomana wemunhu akafira nyika, akazvidukupisa. Kuzvininipisa ndokuzvidukupisa, kuzvininipisa kuzvisa pasi chaiko. Ishe akazviita izvo, kuzvininipisa zvokusvika pakuti munhu anobviswa hembe dzaainadzo dzitakura dani nayo rufamba wakadaro, nguo dzake dzekunze dzosvika pakutambirwa njuga navanhu, kuti vanhu votamba njuga pahembe dzake. Hembe dzaMwari dzatiri kutaura nezvadzo, vanhu votamba njuga pamusoro pehembe dzaMwari, kusvika Mwari apfekedzwa korona yeminzwa neutsinye.
kuzvikudza akadaro kuti vanhu vakazvikudza pakusvika pakutambudza nyama yaMwari. Asi Mwari aitozviita kuti zvizadzise rugwaro rwose runoti iye uchafira nyika, iye ucharohwa, uchasvipirwa mate, iye unofanira kutambudzika. Ishe akazviratidzwa ari kugomo reKemari. Ishe akazviratidzwa ari kugomo achinyengetera, achanyengetera, akaona kwaari kuenda kwacho nehondo iri kuuya kuti izhinji. Ishe akanyengetera kusvika ziya rake raita seropa padombo. Mwari akapindura. Ishe akataura kuti Ishe, nhai Baba, mukombe uyu dai zvaibvira wafura hawo pamberi pangu zvisina kuedza kubata, asi inini handingazvibvise inini pamukombe uyu, asi ngazviitwe kuti imi Baba mukudzwe, itai muri imi. Mwari akadonhedza ziya rikashandika kuita ropa padombo. Mwari akati panofanira kutoteurwa ropa. Ishe akatsunga, atsunga. Ishe akafira nyika yose, afira nyika yose, asi hapana kana akada kutenda kwaari. Nhasi chaiye vanhu havatende kuna Mwari. Vamwe vanomhura chaiye kuda kutuka, vamwe vanototi Mwari haako, vamwe vanototi wai akazvifira ko, dai isusu takazvifira. Kuzvikudza vanotaura mashoko enyoka ekumhura Mwari navo. Mwari nokubwinya kwake kwose wakazvinokupisa kubva kudenga akauya munyama yemunhu, akaroverwa padanda. Mwari akamuka muzuva rechitatu, akagadzwa ushe hwake hwekumusoro kudenga, akapiwa ushe kudenga napanyika yose. Mabvi ose anogara pamberi pake, vese vari kudenga, vese vari panyika, vese vari pasi penyika. Mabvi ose aya nevari kuHadhesi vanogwadama pamberi pake, vanomuti Mwari ngaakudzwe nekusingaperi. Vakuru vanogara pamberi pechigaro choushe chaMwari vanobvisa korona dzavo idzi, 24 varume vakuru vanogara pamberi pechigaro chaMwari, vanotonga pamwe chete naMwari, vanobvisa korona dzavo, vokanda pamberi paMwari, vorara nezviso zvavo, voti mutsvene mutsvene ngaarumbidzwe, mutsvene mutsvene ngaarumbidzwe. Nokuti ndiye wega unofanira nekodzero yekurumbidzwa nekusingaperi. Mwari wamasimba ose ndiye watoparidza nezvake pano. Svondo rakura ndakaparidza kuti saka munozvikudza nei? Munozvikudza nei? Nezvamuinazvo here? Nezvamusina here? Kune vasina vanozvikudza, kune vanazvo vanozvikudza. Saka ndianiko uchaponeswa? Ndonhau iri. Ndinokudza vakuru vepaJerusarema vakatanga nebasa pano paJerusarema, vaprista vedu, ndinokudzai nokutendai, tikukwazisai kwamuri ikoko, nafundisi navanyori, nekutedzana nezvigaro zvenyu ana baba, kusvika kukomana bika nepauzana nyika yaMwari, muchiti amen. Ndinokudzawo nokusimbisa ana amai, nokukwazisa ana amai, vakuru vanokudzwa, ana mai vaprista, ana mai vafundisi, nekutedzana nezvigaro zvenyu ana amai, kusvika kusikana bika nepauzana nyika yaMwari, muchiti amen. Pane vasiyiwa here? Hama neshamwari dzinoona shoko evhangeri yaMwari, vanosangana neshoko iyoyi vangodhumana naro, neye vanenge vakatogadzirira kuti tiri kuzwawo shoko tichavonge tichibvawo kuJerusarema. Aiwa Mwari ngaakuropafadzei. Vakaropafadzwa vanonzwa shoko raMwari vachirichengeta, vakaropafadzwa vanonzwa kuda kutsvaga shoko nekuzvera zveshoko. Vakawanda vanoona shoko, nyangwe isu tinoona shoko, nyangwe rizati riri kuJerusarema tinoona shoko. Machane wenyu mazhinji tinenge tiriko ikoko tichionawo kuti muri kutaura nezvei ikoko, muri kuparidza sei ikoko, izvokwadi muri kuudza vanhu kana kuti muri kupa vanhu poison. Tinenge tichiona. Saka nemiwo makasununguka kuonawo pano batsiro vatinoita neratinoparidzawo pano. Tinoparidza rekuponeswa kwavanhu, tinoparidza rekutendeuka kwavanhu, tinoparidza rekuti vanhu vakudze Mwari. Vanhu vabve pakutadzira Mwari kuti vanhu vauye pakururama. Ndakururama ndokuchaita kuti vanhu vapone. Hakuna munhu achapona nokuti anzi anopinda chechi ipi. Unokwanisa kuchipinda pano paJerusarema but kana kutenda ukashayikwa mauri, unowanikwa nokunotsva. Kuzvikudza kuwanikwa kuri kwauri uchanotsva. Unganamate kwaungodhu, unganamate kuzayonja, unganamate nyangwe kwana papa neakafa kare. Asi kururama ukashayikwa kuri kwauri, kutendeuka kushayikwa,
kuzvikudza kwawanda muchanotsa vakadaro. Hakuna munhu achangoponeswa nekuti hanzi nekuti vabereki vangu vakakurira muZayoja, neniwo ndakakurira muZayoja, saka neniwo ndiri weZayoja, ofungidza kuti izvozvo ndo zvichakuponesa. Kwete, asi izvo zvinoponesa vanhu. Vanhu vanoponeswa nokutenda kushoko evhangeri yaMwari, vanoponeswa nekururama pamberi paMwari, kuveura zvivi zvavo pamberi paMwari, vanoshayirwa mhosva pamberi paMwari, vanotenda shoko iri raparidzwa, vatenda shoko kutaiwa shoko iri razvokwadi. Ivavavo ndo vanobva vajorodzwa muzita raBaba naMwanakomana neMweya Mutsvene kuti vagamuchidzwe mweya waMwari. Kana vagamuchidzwa mweya waMwari vorurama, vogara vakarurama pamberi paMwari, nyika ino painonopedzwa sebhuku, vanhu ivavo vachawana upenyu husingaperi muna Kristu. Tipinde mubhuku neAbhurahama. Mabasa makuru akibvararume aya, kuti Mwari akaita mabasa makuru kudenga nepanyika ino anoshamisa. Mabasa acho zuva nezuva tinomaona. Kutanga mumamako chaiwo mabasa aMwari anooneka. Kuti izvezvi mune mwana izvezvi akabva kuri muzero, asi izvezvi ari waboira boira kumaziso ako kuchemera mukati. Mabasa makuru aMwari iwa, kuti makabata vana maoko. Mabasa makuru iwa, ngoma chaidzo dzakabata vana izvezvi. Mabasa makuru iwa, ngovhura windo rako so, zuva rakagara mumhepo izvezvi, zuva nokukura kwaro rakagara muzuva. Mwari akaturika zuva mudenga, akaturika nyika ino mudenga, asi hatidoni. Akaturika nyeredzi dzese kumusoro kudenga. Zuva kana rakwenda nyeredzi dzinobva dzabatidza kudenga. iMwari yedu. Mabasa makuru anoshamisa, asi basa guru rinoshamisisa pano mabasa ose akabatwa naMwari. Kuti Mwari akazvininipisa akapinda mumunhu, akauya kuzofira nyika ini, akafira munhu. Anzi munhu chini ko zvamunomushanyira? Mwari akashanyira munhu pano panyika, akafira munhu pano panyika kuti munhu asaparadzwe rudzi rwavanhu rwegedze kupera. Mwari akauya akafira vanhu pano kuti ananga nekutenda kwaari agova neupenyu husingaperi. Ano ari mabasa edu, mabasa akaitwa namadzibaba edu Adhamu nemukadzi wake. Varangana kuita zvakaipa pamberi paMwari, vakatedza kuteerera Mwari, vakaita kuda kwenyoka, vakateerera mashoko enyoka. Murume akateerera mashoko emukadzi wake, kutaura zvemukadzi wake, akatadza kuteerera Mwari. Mwari vakanga nemakore nemakore ainaye, Mwari achimushanyira, aishanyirwa Adhamu naMwari. Mwari achibva kudenga anga netimetable Mwari kuti kana akutouya tozikanwa kuti Mwari akuuya. Adhamu uida kusangana naMwari mugadheni, vogara patafura yavo, Mwari ari papo, Adhamu ari papo, vachikurukura, vachidya muchero, vachidzikisira nemvura yakanaka, vachikurukura zveupenyu. Mwari achibvunza munhu wake kuti saka unofara here mugadheni muno? Ko mhuka idzi wadziverenga here kuti dzingani wadzipa mazita adzo here? Chii chiri kunetsa? Taura zvose. Vachikurukura, baba achikurukura nemwana wavo. Satani akarwadziwa naizvozvo kuti munhu anyanya kukosheiko anoshanyirwa naBaba. Akoshei munhu wekuti Mwari anobva pachigaro chake, Mwari anobva pachigaro chake nekumusoro-soro, ouya panyika kuzoona munhu mugadheni. Anyanya kukosheiko munhu? Satani akarwadziwa naizvozvo. Svika Satani auya kumukadzi, akavhurira mukadzi kuti dya muchero uchava saMwari. Mukadzi akatora muchero akadya, akafumuka ipapo, akaenda murume wake akati, tarira ndadya ndakufa. Murume akateerera kutaura kwemukadzi wake, akatyawo kuti mukadzi wako angafe. I'll die for you, I'll die for you. Yeye amunoti I'll die for you. Ndiyo yakaitwa namadzibaba enyu Adhamu, akaita die for the wife. Saka nhasi izvezvi tiri padambudziko nekuda kwekuti I die for you, you are my everything. Kutaza kuti Mwari ndiye everything, kuti mukadzi wako ndiye everything. Naimemfundisi ndokufira ini ndichiti you are my everything, ndichitadzira Mwari.
kuti mukadzi wangu ndakunoromba ini tiite mari, ndida kufadza imini kuti mufambe nemabhenzi. Apo ndatochera gomba pamberi paMwari, ndatotaura kuna Mwari kuti Mwari izvozvi zvamunotaura zvabasa, handitombona zveupenyu hwacho kusingapera ndini, ndobva ndanoromba kufadza imini. Munhu anoromba mweya wake watosviba zvachose, mweya iwoyo watoenda kuHadhesi. Pamberi paMwari zita rako ndakakanyorwa mubhuku rinenge ratodzimwa. Nezuva raunopfugama iweyo kun'anga iyeyo uchitaura kuti ndirombe sei, zita rinenge ratodzimwa mubhuku. Hadhesi ndoinge yafanira kuziviseseni yako. Zvino Adhamu wakarangana nemudzimai wake, akatendera kutaura nemudzimai wake, kusvika nyika yatukwa. Zvikanzi nyika tarira, watukisa nyika Adhamu. Nyika yakatukwa izvozvo. Kubva pakatukwa nyika paipai maifuni, kubva pakatukwa nyika paipai, nyika haisati yaregererwa pakutukwa kwayo. Nyika ichiri yakatukwa, ende nyika iri kuenda kumoto, ndayakatukwa. Saka bhuku richiti nyika ineyi ndakaona inini ichipetwa sebhuku. Iyi bhuku iyi rinopetwa sei? Zvakaratidzwa nyika ichipetwa ineyi yatingagara. Nyika ichapetwa sebhuku yogokandirwa moto une suferi unoburika nekusingaperi. Nyika ichakandwa imomo. Satani diablos achatumirwa mutumwa mumwe chete, one, haatumire hondo, anotumirwa mutumwa one anosvika mubata. Sekubata kwakaita mwana anokasumuka, ndokubata kwachandiwa Satani akutorwa kubva mugomba akadzika-dzika, obva anobatwa sekacheche, obva kandwa moto. Ndosimba rinaMwari iro, nekuti Mwari haakatoita ega, kuti simba rake rakawanisa kuita zvakanaka. Patone vatumwa vane simba kudarika Satani. Vatumwa chaivo chaivo vane simba kudarika Satani. Satani simba rake chete riri pakupinda mumunhu, kuti Satani anopinda mandiri, obva atondipfeka, obva andishandisa zvaanoda, obva abuda. Obva anopfeka iye mafundisi, obva akushandisa zvaanoda, obva abuda. Tosara takuhedhana muno. Probably riri papo kutsvaga kuti Adamu zviripo. Tagariswa pasi muzvako, hamusorere ndiSatani, zveshuwo ndiSatani dai. Asi tazohedhana. Matemo atobuda, zvimwe mumwe atotemwa akatofira ipapo. Ndozvinoita Satani izvo. Asi Satani ndoregha dzimba raainaro iroro, kuti anokupa zvenyika ineyi, obva akuita kuti iwe unenge zvakanakisa kudarika zvose. Dzakadzingwa kudenga kuti dzinoziva kuti kwakanaka sei kudenga, saka dzakadzingwa ikoko, hadzitomboda kuti mumwe munhu aende ikoko. Saka anouya kupfeka mukati mevanhu, okupai zvinoda mwoyo yenyu. Mwoyo yenyu yakasundumara, munoda zvenyika, saka Satani anoshandisa izvi. Wanda mari vanobvanzi namunomba, wanda vakadzi vanzita vakawandisa, vanozvikudza nekudzidza, obvanzi ita mabhuku akawandisa, nyora zvakawandisa, hamba uchidzidza chete. Munhu anosvika pakuchena musoro achiodzidza chete. Satani hakuna chinonzi lifelong learning. Kumabasa uku kunonzi lifelong learning ye. Munhu unosvika pakuchena musoro uchingoita learning chete, uchingodzidza zvemabhuku zvisina zvazvinokupa, kutanga kudzidza kuti uchire kudenga uri kupi, unowanika sei, shoko raMwari riri kuti kudii, kutodzidza zveshoko raMwari vhangeri kwatiri kuenda. Ndapana izvo zvemusoro wachena taatotongodira kunofa. Asi tikuramba chinodzidza chete. Satani achimodzidza chete, mazibhuku achingouya, achikuramba achidzidza chete, kusvika munhu akufamba akabhenda musana sekuru achimbodzidza chete. Hakuna zvakadaro. Satani anouya kupfeka saizvozvo, oita chinhu chakaipa kuti chitenge chakanakisisa. Ukaona nyika yakusvika pakunyora constitution kuti vanhu vose mahuresa anotengesa mwiri vari mabasa, rotonzi basa rinomukira munhu basa irore, basa rekupomba. Iye Mwari achitaura nebhuku yake achitaura kuti chivi chakaipisisa chivi cheupombwe nekuti chinobata mwene wazvo. Satani obva ataiwa ndo basa racho. Hurumende yobva yakonvhitwa yese kuti ndo basa, vari kumabasa ndivo avasiye.
Satani anosvika pakupfeka varume kuti varume otanga kuzvifungidza kuti vakadzi. Satani anopfeka vakadzi kusvika vakadzi varumbidza kuti varume. Ungochani hwawanda panyika nekuzvikudza ikoko. Kuzvikudza pakutaura kuti Mwari akaita mistake yekuita murume, Mwari akaita mistake yekuita mukadzi. Kuzvikudza kwakadaro, level yekuzvikudza yakadaro yekusvika pakumhura Mwari. Ndo level yekuzvikudza yamuinako. Nyika ino yakatukwa. Nyika ino zvakatukwa, kune nyika chete isina kutukwa iyi, nyika idzva yatinovavarira kutenda. Jerusarema idzva, denga idzva, nyika idzva. Ndiyatokuparidzirai kuti muende kutenda, kuti mama kutenda mairi nyika iyi. Zvese zvenyika ino Jehovha maziva kuti zvakafa. Nyika ino yakaiswa pasi pechitsiko chetsoka dzedu. Zvose zviri panyika ino ndezvose zviri mairi zviri pasi pechitsiko chetsoka dzedu. Saka uchiona munhu achiti akarwara tikadana Kristu munhu anopora. Munhu akafa tikadana Kristu munhu anomuka. Ngoma isingabare mwana tikadana Kristu inopiwa mucherechedzo kubata maoko. Minda yenyu chaiyo munorima idzinonyengetera pamberi paMwari mogowanika imimi muchikohwa zuva gore nonzi gore reZvau munokohwa. Ndaa zvose zviri panyika ino zviri pasi pechitsiko chetsoka dzedu. Vana vekutenda kwete tese, vana vekutenda chete. Ndado vana veushe. Ropa raMwari rinenge ravhekaniswa neropa renyu. Mweya wenyu unenge wayanana nemweya mutsvene waMwari. Ipapo mweya mutsvene waMwari anokurwirai panguva dzose. Vatumwa vekudenga vane simba vane zana vanofamba nemo nekuchengetedza. Ndaa Ishe wangu Mambo Dhavhidhi unotaura achiti, Ishe wangu zvamukandisa kurudyi rwenyu, naizvozvo nyama yangu chaiyo inochengetedzwa. Saka kuna munhu waMwari tunoexpecta kuti afe ari mucheche asati apedza basa. Kwete, munhu waMwari anofamba nebasa rake, oita basa, vanhu votendeuka, oparidza shoko yeVhangeri, achena musoro, obva afa ari mubhedha wake makarara usiku. Kwete kuti munhu waMwari anopedzwa nemotikari kuita minzi accident. Iye munhu waMwari, hakuna munhu waMwari akadaro. Wakatadzira Mwari zvaakabata zvamukira. Ndaa rufu rwemunhu, rufu chaiye chaiye haana simba pamusoro paKristu chete. Rufu chaiye chaiye, Ishe paakafa mazuva matatu akaenda kuHadhesi akanotora makii kuHadhesi. Makii akatora, makii arufu anoshandisa kutora vanhu panyika ine. Ishe akaenda ikoko akanotora kii kuHadhesi. Kuti nyangwe rufu chaiye asisina simba pamusoro pekutenda uku. Saka ndokutenda ikoku kuti chamuswa pazuva iro richauya. Nemweya mutsvene waMwari akamutsa Kristu nezuva rekutanga akava dangwe kuakafa. Kuti akamutswa kuakafa akaitwa kuti chipenyu kumberi kwaMwari akabwinya pamberi paMwari. Ndozvichaitwa nesuwo. Saka kutenda kunofambidzana nekuzvininipisa. Kutenda kuna Baba, kutenda nemweya mutsvene waMwari. Pisarema yavhura basa, mawara makuru aripo. Wakaipa unozvikudza pamberi paMwari, asi Jehovha ndiye murwiri. Wakaipa zvaanozvikudza. Kuzvikudza kwawakaipa pakati pavanhu hakuzati kuri kuzvikudza kwavanhu ivo, asi kuzvikudza kwawakaipa ari mukati mavanhu ava. Satani zvaanopinda muvanhu achishandisa vanhu zvaanoda nazvo, ndiye anopinda pakati pavanhu oshandisa vanhu kuti vanhu vazvikudze pamberi paMwari. Obva ataurira munhu kutarira wakanaka nekunaka kwako uku unofanira kunge uri girlfriend yaminista iwewe nekunaka kwako uku. Satani obva ataura mashoko akafa akadaro enyoka yepoison. Munhu obva anoita zveugirlfriend ikokoko achinotsvaga maminista nana nemari nana maMP nemakansera. Ndaa afemerwa mweya wacho nepfungwa dzake naSatani ndiyo. Obva azvikudza nekunaka ikoko, obva anoita girlfriend yaminista ikoko, kuparadza musha wevanhu ikoko, nezvirwere ikoko, obva aenda nazvo ikoko.
zvimwana unotora, zvimwana unodhamba kutiko nokuzvikudza. Ndawakaipa apinda mumunhu, apfeka munhu. Kuba mabasa kwamunoita endai nayo ndakurara kaanorara pamabasa chaipo pamunoba paya. Kuba ikoko kokuzvikudza pamberi paMwari. Ndawatendera Satani kuti akufeke. Watendera Satani kuti akuudze kuti yaunotambira ikwane. Satani abva kufemera akakuudza kuti chambari chinhu chiri, ukatora chinotengeseka titone bhaya, izvo zvakamirira. Satani obva amupfeka muna bhaya obva abvunza kuti ari kuchida chinhu ichocho, wazochiwana here chinhu chiya? Yobva wadzikishirapa chichipotora, wataura kuti mari yakatomirira, obva watora chinhu chisi chako, obva wabira murungu wako, obva waenda nechinhu kunotengesera munhu, kuzvikudza ikoko. Ndawateerera izwi ravakaipa riri mamuri, asi hamuna kuteerera izwi raMwari. Izwi raMwari rikudii? Usatora chisi chako. Kana uchishandira ishe wako unoshandira yeye, mushandire sekunge kushandira Mwari. Ita ino zvakakodzera kururama pamberi paMwari, zvisikakupe mhosva pamberi paMwari. Ikoko ndikuwateerera Mwari. Asi zvino manje wakaipa anokupfeka iwo, obva waita pfungwa dzakaipa idzodzo, obva waita zvakaipa, obva wazicherera kuomba so. Nezuva ino chinhu chocho pachinokuziva kuti papa ine chinhu handiri papa chafamba sei, torai makamera tiri bhaiti tiri wese toni, obva waonekwa iwo makamera uchisukudzana neinjini uchisapa mafudzi kunzi ndiye akatora injini. Yakafamba sei injini? Yobva yatirekwa ivanova injini yakanotengeswa kwamurabinda. Wakutosungwa naMwari uyu, atosungwa kuti naMwari akasungirwa injini, basa rekuba mainjini basa zvatodhaka. Satani akutofara. Zvino paunopedza makore uri kutorongo imomo, mukadzi amirire mbavha anororwa nemumwe obva aenda. Basa racho iroro zvatopachena rapera pasisina. Kuti uwane rine basa wane rekodhi wakuzikanwa kuti munhu anoba anotora zvinhu zvake munhu kuna anopinza kuna basa munhu ane rekodhi imbafai anotibira pano. Zvino wakuita sei? Atovhiringa upenyu hwako izvi, vhiringa upenyu hwako nemhuri yako yakutotambura mwana izvezvi atora chistep father chainacho uko cheiswera chichimuroore kumabhiza ikoko. Pamusaka pekuti iwewe wakateerera Satani diablos, ukateerera wakaipa akapinda mauri akakushandisa, iye akakamira akachiseka kuti atarira ndakachishandisa icho chaakutambura izvezvi. Ende hapana zvekudenga kwaunoenda. Wakuda imomo wakufanira kuita semurume kuti urarame futi, wakuita zvese zvese nyange marobhari wakupinda, wakutoita wese pakuipa kwako. Pane kuti ubve wanani unotobva doko wane mashamwari matsotsi makutotaura zvokuti ane ndinoba kwakati ndokune zvombe kune zvimainjini zvachaita izvi, watoparara. Tokuparara kwenyu. Zvino wanhamba inoti munomirireiko kure Jehovha? Munozvivanzireiko panguva yekutambudzika? Pakuzvikudza kwake wakaipa unotambudza murombo zvikuru. Ngavabatwe namanhu akafunga. Wakaipa anotambudza varombo. Izvezvi ukaona maminista enyu adya mari yenyika kusvika hospital yakuita kunge banze, kutambudza varombo iko kwemene. Wakaipa anenge achitambudza varombo. Ukatona basa rehuminista, MP, kansera, mabasa aya atori mabasa aSatani. Vanhu aya havana mwoyo waMwari. Kona vanhu vanopa mari yemishonga chaiyo chidyiwa, mari yemishonga yemuchipatara kunzi idange vanhu vada kufa, vanhu vanorwara vavazvezvi. Munhu anotora mari iyoyo vanodya negirlfriend mumushonga. Ndizo mari dzaanenge achinodya negirlfriend. Adzoka ikoko iwo ukangoti ako mari yakafamba sei, wasungwa ndiwe. Tambudza varombo. Ndoikuona shoko panapa. Zvino Mwari ari kuti ngavabatwe namanhu namafunga vanhu ivavo. Ndavari kutambudza varombo panyika ineyi.
kusvika pakutambudzwa chaiko chaiko. Izvozvi vanhu vakaungana pachechi, matsotsi anosvikotaura kuti bhadharai protection fee, otherwise chechi haingaitwe, tinokubatai ngunzi, cheteresana chaiko tinobata ngunzi. Kusvika pakutambudza varombo, Satani apfeka matsotsi kuti basa raMwari risafambe mushe, basa raMwari ribviringwe, anga apfeka matsotsi. Nokuti wakaipa unozvirumbidza pamusoro pezvinoda mwoyo wake, unoruchiva, unoramba Jehovha nokumuzvidza. Vanochiva zvose. Mukadzi wako chaiye vanomuchiva, vanomuda nokuti ane mari, anobva vamutora. Anochiva zvauinazvo, munda wako anouchiva, ubva wasvika ubva vati munda ndewedu, enda unomhangara kwaunoda. Ikoko kwaunoda kwacho ndo kwacho kwavanenge vakasimbira ikoko, ubva vangotaura shoko rimwe chete kuti tine musangano, nhau iyoyo haiko, nhau yako iyoyo yashaiswa basa. Mama wakawana mamainavo wakarima, mamainavo wakaona kuti apa maini kwavo apo pari kubuda zvinhu, vakanotorerwa nechisimba pamaini. Maini ndero vakatambudza varombo, vakawanda izvezvi varombo, vakatorerwa zvavo pamamaini. Mamaini angosara izvezvi nokuti vane simba vakaya vakatora. Vanoruchiva rusingaita, vanozvikudza. Nokuzvikudza kwechiso chake, wakaipa unoita, unoti haangabvunzi. Ndangariro dzake dzose dzinoti hakuna Mwari. Mabasa ezvakaipa aisa vanenge vachiita, vanenge vachiti Mwari haambopa akataura, Mwari haako. Vachizvikudza mupfungwa dzavo, mumwoyo mavo kuti aiwa tinoita zvatinoda. We died for this country. Takaenda kuhondo isu. Nokuti akaenda kuhondo anozona kunge iye ari pamusoro paMwari, obva ati Mwari haako. Usvika ubvatora munda wako, ubvacheka munda wako kuti iwe takupa kapisi kadiki, uyu ndewedu. Maini yako usvika ufanzi tatotora ibva pano. Maini yatotorwa. Ndava kuti mwoyo mavo Mwari haako. Hakuna chinonzi Mwari. Mwari haafa akataura, tikaita mutsinya wakadii Mwari haafa akataura. Noona munhu anotora mari yema-antiretroviral drugs, mari yema-ARV inodyiwa, munhu anosvika pakuidya nemagirlfriend kunze nyika, kusvika pakudedera kuti nyika isina mapiritsi. IV chaiyo ezvichiyeneswa yetambo yemvura iyi inosvika pakushayika muhospital, ndama yakadyiwa nepfambi navanhu vanozvikudza. Bhedha unoita kunge munhu akararira waya panzava, bhedha muchipatara iwe zveoxygen aiwa yatominani akaita mutaura. Chipatara choita kunge imba yemahumbwe kutambira vana mahumbwe, chinhu chipatara ichi ndo chipatara ichocho. Mari yakadyiwa, vachiti Mwari hatauri, Mwari hako. Ndo ruchiva ruri pakati pavanhu, ruchiva rukuru ruri pakati pavanhu. Masabhuku anosvika pakutengesa minda yavanhu. Minda yavanhu yanzi vari kutengeswa namasabhuku, vanzi masabhuku deals, vachitengesa, achicheka minda yavanhu, vachitengesa, vachizvikudza, vachiti Mwari hako, Mwari hatauri, vachizvikudza neruchiva rwemari, kuti anzi tibatowo mari. Kuzvikudza iko hakuna zvakadaro. Ndangariro dzake dzose dzinoti hakuna Mwari, nzira dzake dzakasimba nguva dzose. Zvamunotonga imi zviri kure kumusoro haazvioni. Kana vari vadzivisi vake vose unovashora. Unoti mumwoyo make, handingazungunuswi, handingavi panhamo kusvikira pamarudzi angu ose. Vanofungidzira kuti vacharamba vari masabhuku saizvo. Vanofungidzira kuti vacharamba vari maminista nemakansela nema-MP. Vanofungidzira kuti vacharamba vari pazvigaro zvavainazvo vachibira nyika nokutambudza varombo vari pazvigaro izvozvo. Vari vatongi, aiwa vatongi vachangotongawo sekutonga kwavakabata nako. Vakawanda vazhinji vanotonga vasine mhosva, vanongopinda nekuti havana vanovamiririra. Vatongi vanobva vazoona sana Mwari, vobva vaisa vanhu muzvitoroko, vanhu vopika, vanhu vasina mhosva. Nokuti anzi hatingazungunuswi, ndatisi mutemo, tisu tinogadzira mutemo, tisu tinotonga vanhu. Varume, kune anonzi Mwari, vamunofanira kutya.
zvenyu zvokuti hamuzungunuswi. Andikave panhamo semamwe marudzi. Mari yawakabata nemari yawatora iyo imari yakasviba, ndaa yabiwa, yatorwa nenzira yeukoronyera, yabiwa nyika, homwe yenyika yapera, vanhu vachinokora, vachimba, vachinodya nepfambi. Saka zvinhu zvakadaro hama zvinenge zvichitiratidza kuti vanhu ava vari kuti mari hako, mari hahanzwi chinhu, uye hatingazungunuswi, hatingatamburi sekutambura nokuita vamwe vese ava. Tamburai imi ikoko, ndokutaura kwavo. Muromo wake uzere nokutuka, nokunyengera, nokumanikidza zvakashata nezvakaipa zviri pasi perurimi rwake. Unogara panzvimbo dzokuwanda dzemisha, napakawanda ndipo paanouraya usina mhosva. Uko tabva kumaminista neva-MP nevakanzera enyu, tabva ikokoko takubata inini vacho, vana venyu varikubata vanhu kunzi, vanhu varikubata kunzi tauni, vanhu varikubata kunzi, munhu anomuka akafa, mudhanza muka akafa nokuti paita rima, abayirwa pamarima akatorerwa zvezvaina. Wakaipa anenge apfeka vana venyu, vana venyu vopfekwa nemweya weumhondi zvokusvika pakumira mumarima mutauni hanzi ndiri kubasa zvokunobata vanhu kunzi. Saka zvichinzi vabereki, namatirirai vana venyu kuti vatye Mwari, vakure vachitya Mwari. Ukaona mwana anomira murima so, kuna mwana anofundisa anomira murima achitaimira vanhu kuti abate vanhu kunzi, hazvipo izvozvo. Nyengeterai vana venyu vachiri vadiki kuti mweya wakaipa aregedze kukutonga. Musatongwe nemweya yakaipa. Vamwe vacho ndimi vacho kuti vana venyu, vamwe ndimi vacho munomira pazvikona. Mamira pazvikona muchibata vamwe venyu kunzi saizvo. Chiti Mwari hako, Mwari haone. Motosiya madeura ropa. Ubva wazvikudza kuti haina ndideura ropa, ini ndinongotora chete. Kuzvikudza ikoko futi, kuzvikudza. Zvakaipa zviri mupfungwa dzenyu, zvakaipa zviri pandangariro dzenyu. Paona uchifunga kuti zvinhu zvakadaro, wakapfekwa newakaipa, utore nhume yake. Meso ake anowandira usina kumubatsira. Unovandira pakavanda seshumba panzvimbo yayo. Unovanda kuti abate murombo. Unobata murombo kana achimukakatira mumambure ake. Manikidza munhu asina chinhu zvainacho. Hanzi nokuti haana kwaanokwanisa kumangara, haana kwaanokwanisa kuenda kumapurisa, nokuti kansera anozikanwa kumapurisa, haanozikanwa nokumutemo, anoita zvaanoda ikoko. Vatora munda wemunhu, munda wane makore nemakore, utene makuva nemakuva nemadzitateguru ake akavigwa ipapo pamusha ipapo. Munhu anosvika negreda akutengesera munhu sanitary graveyard pamusha, atengeserwa machaira kuti arime ngoda ipapa. Chiva rwacho, kuzvikudza kwacho, level kuzvikudza kwacho, nemakomo anoera. Unoona makomo anoera asikasvikwa, asikabatwa, anonzi ndenyika, ndonzi Zimbabwe, iyoyi ndokunzi Zimbabwe, gomo iyoyi ndorunonzi Zimbabwe. Unoona munhu anoita dhiri nemachaina kuti gomo ngaripunzwe, vanhu ngavachire, vaenda nawo matombo. Siya pata makombo kwe. Kusvika vana vakunyura, mvura izvo yakanaya yakazara makombo, vana vakunyura makombo imomo. Hanzi Mwari hako, kutadza kutya Mwari. Muchibata kuabhuza varombo, kubata varombo kunge Mwari asiko. Unonyangira, unokotama pasi, vasina mubatsiri, vanouyiswa nesimba rake. Unoti mwoyo make Mwari wakanganwa. Unovanza chiso chake, haangatongozoni. Panoitika zvinhu anenge achituma vanhu so, iye anenge ari kumashure akawanda, achituma vanhu achironga-ronga navanhu kuti nyamutorera moti ndipandingi. Vanopiwa tumari otengerwa masese. Wamwa masese wonota noizi, panapa nozere nepaminista panapa. Vavhirika munhu ikweyo. Iye muridzi wazvo wemhosva anenge akawanda kumashure. Anozobudikira kana vanhu atya. Ende kana asvika anosvika nemapurisa, anosvika vakawanda vachichikidzira varombo saizvo.
varume kune anonzi Mwari vamunofana kutya. Levhu ramunenge makagara nezvigaro zvamunenge muri, zvigaro zvenyu zvinofanira kunge mune nyasha dzaMwari mamuri, kuti zvimwe muite muchitya Mwari, kwete kuti muite muchiita ruchiva, muchipfekwa nevakaipa, muchizvikudza. Varume ukaramba muchienda nenzira yakadaro mukuenda kunochera gomba rakadzika-dzika, muchiramba muchidzika mugomba, ende kuti muzobuda imomo nenge ya 6 feet under, munenge mafa seri kweguva kuna muna mari. Munofunza kuti Mwari wakangana. Mwari akasapindura nhasi zviro kuti Mwari wakangana, Mwari akanganwe mhosva dzenyu. Zvivi zvenyu zvamunoita hazvikanganwe naMwari. Zvose zvamunoita, mabasa ezvakaipa, kuzvikudza kwose kwamunoita, kwese kwamunoita, Mwari akanganwe izvozvo. Izvozvo vamatokanganwa kuti mari yechipatara yakadyiwa, yakangopera, yakadaro, yakangonyura, yakadaro. Vanhu vari kufa, vashayirwa oxygen, vashayirwa kuti mvura checha, vashayirwa kajekiseni chairo repainkiller, vashayirwa. Asi mari yekutenga zvozvo yakadyiwa nemahuri kudzera. Mari akakanganwa, ngatite rimwe dhiri. Mweya yenyu ichisviba. Ramba muchichera gomba rakadzika-dzika, muchidzika naro gomba iro. Simukai Jehovha Mwari, simudzai ruoko rwenyu, regai kukanganwa varombo. Pese patinonamata nekunyengetera, ngatiregedzeiwo nesuwo kukanganwa varombo. Varombo vasina chaivo chekubata, varombo vasina simba pavanenge vari, varombo vasina kana chekuti pekutangira, ndivo vanonzi varombo. Ndivo vatinonyengeterera nesuwo tavakumbirira. Vanotambudzwa nemweya yakaipa, vanotambudzwa nyama dzavo nenyika ine wakaipa, ndivo varombo. Tinovanyengeterera naivavo, tinovakumbirirawo zvakanaka pamberi paMwari. Mwari avarwire paruoko rwowakaipa. Daya tirwi nenyama neropa, asi tinorwa nemweya dzemuchadenga dzerima. Iyo mweya yakaipa yerima ndiyo yatinorwa nayo, ngekuti vanozviti vane simba, vanoti Mwari haako, vanonoromba bata mushonga vozora mafuta eshumba kuti vatyise vanhu, vanhu vatye. Ivavo ndo vatinonyengetera pamberi paMwari, tiri Mwari, simudzai ruoko rwenyu, tarirai varombo vari kutambudzwa nevanhu ava. Mwari anoita nesimba zvinhu zvake. Asi varombo vacho vazi varombo vekuti tinonyengetera varombo vasinganamate Mwari. Kuva murombo azvoti haunamate Mwari. Murombo anonzwika ndeiye murombo anonamata Mwari. Marombo amwe mukana wekuti anzwe shoko evhangeri, kuti upenyu hwake hushanduke, kuti ave neupenyu huri nani sevanhuwo, angwanoche kudyiwa pazuva seshiri. Kwete kuti murombo obva asununurwa naMwari, obva aropafadzwa naMwari, obva abva kugara panze, ogara mumba. Mumba imomo takaita upombe, mumba imomo ovhura bhawa, mumba imomo. Hakuna murombo akadaro, hauzi murombo kuzvikudza. Simukai Jehovha Mwari, simudzai ruoko rwenyu, regai kukanganwa varombo. Wakaipa unozvidzireiko Mwari? Achiti mwoyo make haangabvunzi Jehovha Mwari, haangatauri, haangandibvunzi chinhu. Mazviona henyu, nokuti munoona kutambudzika nekuchema, kuti muzvibate muruoko rwenyu. Usina mubatsiri unozviisa kwamuri, makava mubatsiri wenherera Mwari. Vhunai ruoko rwakaipa. Kana ari munhu akashata, njerai zvakaipa zvake kusvikira mazozviwana. Njerai zvakaipa zvake kusvikira musingazozviwani. Shoko rokutaura pachena kuti damurai ruoko irworwo rwakaipa. Ruoko rwomunhu anotora si zvake Mwari, damurai ruoko irworwo. Ndopaunoona unobatwa obva wadzingwa basa. Wakatakura injini atwa wadzingwa basa. Asi nekuti takumbira kuna Mwari kuti Mwari vhunai ruoko, hatina kuti urayai, takuti vhunai ruoko, Mwari anokubvisa ipapo. Mulungu haavhurekesi, anokudzinga basa kuenda kumba. Handikwanisa kushanda newe, enda kumba.
Ipapo iwewe manje pana kuti utuke Mwari unofana kubva wakudza Mwari kuti Mwari ngaakuzwe, ndakaita zvakaipa ndikarangana nowakaipa, ndikaita zvakaipa kuna tenzi wangu, asi ndinokudza Mwari kuti haana kundivhurira kesi, dai izvo zvida kuora mujeri. Naizvozvo Mwari kudzwai nekutadza kwandakaita, ubva wazvichema pamberi paMwari, ubva watendeuka pane zvakaipa zvako. Ndozvoda Mwari. Mwari kana urova munhu neshamhu, anorova neshamhu yekuranga. Baba vasingarange mwana wavo havamude, asi mwana anorova nekashamhu kezera kanoenderana kuti ubve pakutadza kwako udzoke munzira. Anokutorera basa kuti ababa ubvisei pabasa ipapo, ugamugara kumba, wagara kumba, wakuswera uri pakona wakabata shaya so takaona nhamo chaiyo kuti iye andikaita hiti, ndakashandiswa mhani naSatani. Ipapo Satani anga achiseka, akamira pachikona akabata so achiseka kuti icho takashandisa icho takazungarira. Ndo zvaanogona chete Satani. Haana upenyu hwaanokupa, haana zvakanaka zvaanokupa, haana kana chiraramo chaanokupa. Upenyu husingaperi haana, akadzika kudenga uko. Iye pachake haana upenyu husingaperi, pachake apinda kugomba remoto. Iwewe ndo anokushandisa kuti iwe usaende kudenga kwaakadzingwa. Iwewe utone mukana wekudzokerako, iye haana kana mukana wekudzokerako, nokuti iye nguva yake akamirira kuparadzwa chete. Anozviziva izvozvo kuti hapana kuregererwa kwake, nekuti iye unhu hwake hwakaipa, unhu hwake hauchinjike, akagadzirwa wakadaro. Asi iwewe haunogadzirwa wakadaro, hauna kugadzirwa wakaipa, wakagadzirwa uri munhu anotya Mwari. Nemukana wako iwewe wekuzviteurira pamberi paMwari, nemukana wekuenda kudenga kuna Mwari iwewe. Asi Satani ndiabozwa unoteerera, akadzingwa, haatode kuonekwa ikoko. Kaonekwa ikoko anodzingiswa achimhanya ikoko. Jehovha ndiye mambo nokusingaperi-peri. Vahedheni vakaparadzwa munyika yake. Jehovha makanzwa zvinodikanwa mwana wanyoro. Vaya vanyoro vanonzi vakaropafadzwa vanyoro nokuti vachaona Mwari. Ndo vari kutaurwa panapa. Muchasimbisa mwoyo yavo vanyoro ava, mucharereka nzeve dzenyu kuvarombo ava nevanyoro ava, kuti munzwe kuti vari kuti kudii, kuti mutongere nherera neunotambudzwa, kuti munhu wapanyika arege kuramba achivhundusa. Munhu wapanyika manje ndo ana tenzi wenyama vari kutambudzai. Vaya vane zvigaro zvepamusoro vanozvitanzi tisu takadzidza, tisu tine pazvigaro zvepamusoro, tisu tinobata nyika, tisu tinoitonga. Vakapfekwa naSatani vaya. Zvino vanyoro manje, vanyoro avo ndo vanonamata Mwari, votaura kuna Mwari kuti Mwari tanzwa nekutambudzwa pano, sumudzai chanza chenyu, sumudzai ruoko rwenyu. Asi anzi Mwari anozvibata ruoko rwake, kana ada kusumudza ruoko rwake anozvibata ruoko rwake, Mwari anozvidzora. Nokuti Mwari paanosumudza ruoko panotofiwa chete. Mwari anozvidzora kuzvibata ruoko. Mwari unozvibata ruoko rwenyu, munorwira nherera Mwari, munorwirira nyangwe varombo, munovarwira vanotambudzwa nevakaipa, munovarwira. Imimi munorwirwa naMwari. Namona matambudziko zvingauya, asi imimi tendai kuti Mwari unotirwira. Unonyengetera pamberi paMwari, unamata kuna Mwari kuti Mwari ndirwirei neruoko rwune simba. Ndega handikwanise kuzvirwira, asi ndinorwirwa nemi, nokuti pamunosumudza ruoko rwenyu Mwari, minana nezvishamiso zvinoitika. Pamunotaura nemuromo wenyu, vakafa vanomuka. Naizvozvo Mwari ndirwirei kubva pavadzivisi vangu. Mambo Dhavhidha pane iye yapfuura izvezvi. Mambo Dhavhidha mavara makuru aripo paSevheni. Mambo Dhavhidha unokumbira kuti Jehovha amururamise. Mambo Dhavhidha unochemera pamberi paMwari kuti Jehovha amururamise uye kuti amurwire kubva pavadzivisi vake. Mambo Dhavhidha wakazviita izvi. Marizauti tikamaona. Danieri chaiye wakakandwa gomba reshumba. Shumba dzakashama nenzara, asi Mwari akabata muromo weshumba, shumba ikashaiwa nzara, yakaguta. Shumba ichi ikatariswa zvakona kuti umwe wedu uyu shumba iyi. Mwari anokurwirai, Mwari anokudzivisai kubva pavatongi venyu. Vanobata nechisimba, vanokutambudzai, vanotambudza varombo asina simba.
Mwari ari kupa kurwira vasina simba. Vasina simba zvive kuti vasina simba varivo vatadzi namba 1 kuti hauna simba futi obva waenda kun'anga iwewe unoromba iwewe. Hauna simba futi iwewe obva waenda kunogwandira vanhu bata vanhu kunzuro. Hauziviwo kutaura panapa. Kutaura vanhu kwavo. Vanonamata Mwari, vanozvininipisa, vozvidokupisa vari vanyoro. Voshanda basa ravo kana kubasa voshanda basa ravo sekunge kushandira Mwari. Kana paine zvinoitika vaudza Mwari kuti Mwari tarirai tinotambudzwa nevanhu ava. Tirwirei. Mwari anonzwa mwanzi naMwari ndakamirira kuti ndirwire nherera nevanotambudzwa nevanhu ava. Ndozvinotaurwa pano apa naPesarero. Jehovha makanzwa zvinodikanwa navanyoro. Muchasimbisa mwoyo yavo, mucharerekera nzeve yenyu kuti mutongere nherera neunotambudzwa, kuti munhu wapanyika arege kuramba achivhundutsa. Uramba achitivhundusira, uramba ndikovhundusira, zuva nezuva unongovhundusira. Ukona kuti ushame utaurowo kuti uso yako poinde rokuona kuvhundusira kuchekedziwo. Kushayiwa rugare pano panyika. Iye Ishe achita akasvika, Ishe vanoti rugare pano iwe hakuna rugare. Vabati vapambi vakapamba vari kutambudza ivo sekunesa. Aiwa ndinovhara naJohani 20. Johani 20 chairova mavara iwayo kusvika ku 30. Kusvika ku 30. Aiwa. Ndizvozvo kubva pa19 kusvika ku 30 chipera. Mavara makuru aripo. Jesu unozviratidza kuvadzidzi vake Tomasi asipo. Napamberi pacho Jesu unozviratidza kuvadzidzi vake Tomasi avapo. Patori musiyano ipapo kuti Mwari akazviratidza kuvadzidzi vake Tomasi asipo, Mwari akazodzoka akazviratidza Tomasi apo. Nawe iripo nehama dzako. Nawe kutenda. Tabva kuzvikudza, usazvikudza. Mukabvisa chinhu chozvo kuzvikudza kwamuri, mozvidokupisa, mava vanyoro pamberi paMwari. Mava vanyoro pamberi paMwari, mova nekutenda mamuri. Zvinhu zvinoita zvakawanda asi zvinhu zvinyore kuzviita. Zvidikana metsi, zvidikana vakadzidza, zvidikana vane mari zhinji. Zvinongoda kuti munhu uziye shoko raMwari uzvininipise. Uwanze munamato, ukumbire mweya mutsvene waMwari kuti mweya waMwari kana achinge apinda mauri, kuti akudzidzise zvose, kuti akupe mavara ake. Mweya mutsvene waMwari munyoro. Mweya mutsvene waMwari anozvininipisa. Saka ndo mavara unonyengeterera kuna Mwari, uchinyengeterera kuMwari, uchikumbira mweya mutsvene waMwari kuti Mwari tipei mweya mutsvene wenyu. Mweya mutsvene wenyu ngauye kwatiri. Mweya waMwari ngaagare mandiri. Temberi yake iyi ngaisukwe. Mwoyo wenyu itemberi yaShe. Unofanira kubatwa ushe imomo, ushe hwekudenga unofanira kuti uri mamuri. Ndimo mune ushe hwaMwari. Asi ushe hwaMwari hauwanike pane unozvikudza. Hauwanike kuno munhu usingareururi. Munhu unoita mabasa zvakaipa. Kusareurura ikoko kuzvikudza. Uchaona kuti nyika inozvikudza sei. Unoona machechi mahombe. Achamoti mahombe nekuti akawanda vanhu. Kuwanda vanhu ndo pamberi pevanhu ndo kuzihombe. Asi kushoko evhangeri yaMwari iri kuparidzwa, Mwari anenge achiti isu paJerusarema panapa tisu takatowanda. Tisu totokudzwa kunzi aiwa ndo vakuru. Shoko evhangeri yatiri chiparidza ndeyazvokwadi inobva kumusoro kudenga. Vanhu vanoreurura zvivi zvavo vauya pamberi paMwari vakachena. Mwari obva averenga kuti aiwa pari kuitwa basa zvazvokwadi, basa robva ranyorwa pasi, roonekwa riri razvokwadi. Asi imimi makawanda ikoko vakamira kana papa vakapfekesa mapemo avo musoro, vakaisa maoko muhombe muchinamata muchifamba-famba muchiti Mwari. Kureura makarembedzwa nezvivi zvenyu ikoko. Mwari obva ati akapatambwa mahumbwe. Vakawanda asi vashoma. Isu pano pananzi tiri vashoma asi takawanda. Nzira dzaMwari zvimwe zvakavanzika izvo zvanga usikaziye pamberi paMwari. Zvizhinji zvakavanzika pamberi paMwari. Zvinoda kuti zvipatsanurire vanhu, kuti vanhu vapatsanurire kwazviri, kuti vanzwisise zvoumwari, vanzwisise zvokudenga, kuti zvokudenga zvinomira sei, zvokudenga zvinofamba sei.
kuti zviwanhu angachikuudza iye kudenga kwakati kune magedhi akati kune madhoo akati zvozodii ndakaenda kudenga ndikadzoka izvo zvezvo hazvina kana maturo. Nawe zvokudenga ndeyekuti imimi munofanira kutengeuka mufanane imimi nekubwinya kwaMwari kuti muve saMwari mukwanise kuenda kudenga iko. Hamuende makaita zvamakaita makasviba zvamakaita kwete. Ishe wedu akatipa muenzaniso waishe wedu dangwe kune vanhu vane upenyu husingaperi. Dangwe redu rakaratidzwa kubwinya kwaro rikashayirwa mhosva pamberi paMwari. Ishe wedu Ishe wakararama pari panyika akaita mabasa mazhinji, ukazvininipisa ukazvidukupisa, ukanamata Mwari, ukatsanya, ukakwira makomo, ukaedzwa naSatani Diablos, akaedzwa asi akakunda zvose. Iwo ndopauri haina ndikwanise kukunda. Pakaiswa mukadzi asina kupfeka haina ndikwanise kukunda. Kuzvikudza ikoko. Kuzvikudza. Pese paunoona kutadza paipiridzwa mashoko angu achita maungira munzeve dzako achiti kuzvikudza usazvikudze. Ibva pakuzvikudza. Zvino nhau iyi yekuzvikudza imbera tabva kwairi takwena manje nhau yekutenda. Ndakuzvikudza nekutenda zvinorwisana saizvozvo kuti munhu anozvikudza haangave nekutenda, asi munhu usingazvikudza unozvininipisa ndiye munhu anokwanisa kuva nekutenda. Saka kutenda hakwanise nekuripo kana munhu achizvikudza. Saka mabasa ese zvakaipa zvanga ndichitaura pazvaparidza kubva pakutanga kwaro ndichiti kuzvikudza kuita sei nekuita sei, kana mavara iwayo ari kwauri haungakwanise kuwana kutenda kwakakwana. Zvose izvi zvinofana kunge zvisipo izvo kuzvikudza izvi kuti usvike apa pakutenda. Kuti munhu akarukwa musoro asi anozviti anotenda. Kurukwa musoro tobva tatoziva kuti kutenda hakupo pakati pemunhu. Nokuti dai aitenda aida akatenda shoko evhangeri yaMwari itaura kuti vakadzi havarukwi. Mukana muchechi penyu vakadzi vachiparidza varume vakagara vachituzu-tuzu, mubva matoziva kuti kutenda tsekereke hakupo. Ndakutenda kuzvikudza kwamaita kuti maisa mukadzi pamberi pearitari yaMwari yakati vaone kuva nemukadzi matozvikudza kuna izvozvo. Saka muchakwanisa kusvika pakururama apa kutenda. Vakadzi usapfeke nguo dzevarume, otona vakadzi vakapombera vakapfeka matrauzi nemajini vakatomiramira achimiramira pachechi ipapo. Mobva matoziva kutoti uku hamuko kutenda kushaikwa kwaMwari. Zvino vanhu vanoponeswa nekutenda. Zvino kana musingakwanisa kusvika mukutenda ndianiko ukaponeswa? Saka Mwari achiti tarira vachapinda ushe hwekudenga vashomanana vasadze chanza cheruoko rwangu. Ndozvaitaura Mwari. Vangani chaivo chaivo kazviverenga imimi nyange pakereke kwenyu ikoko pamuri ikoko mukada kuti mutange kuverenga pameso kuite pamweya pameso chaipo chaipo vana mai vese vakarukwa maisa kurutivi vese vakatodora maisa rutivi. Muona kuti kusara kune vangani kusaidi vacho kusaidi kwacho hatisati njera pamweya nokuti vane zvavo futi zvokuzvikudza zvisingabude pachena sekuchiva chaiko kuzvikudza ikoko kuba kumabasa kuzvikudza taura nhema nekureverera nhema nekudziteera nhema kuzvikudza kuti ikoko bata mishonga kuromba kuroya chaiko kuzvikudza ikoko. Saka kana zvose izvi zvezvo zvikawanikwa ari mavara ese waya akawanikwa iwaya zvotaura kuti kutenda haku. Saka uri kutenda ina uhuru chaizvo ndiyo nhau yacho inokuparidzirai kuti muwe nekutenda kuti kutenda musvike pakururama sekutenda. Level rine ratiri kusvika rekutenda ndo ratinovavarira tose kuti tisvike. Ndavose vachasvika level yekutenda kwakadai ndo vachawana upenyu husingaperi. Mbavha yakataverwa pamuchinjikwa, imwe mbavha kuruboshwe, imwe mbavha kurudyi. Imwe mbavha yakataura kuti kana uri Ishe tibvise panapa. Akazvikudza ari pamuchinjikwa, ari parufu rwake akazvikudza akati tibvise panapa tidzokere kunotadza kunyika. Ndo mavara ake akataura. Asi mumwe mbavha ari kurudyi akataura kuti Ishe isusu tine mhosva dzedu, isusu tafira dzedu dzatinoziva, asi imimi hamuona mhosva yatinoziva yenyu imimi taikuonai tichibira vanhu, asi imimi maita shoko renyu tichiparidza shoko renyu zvakanaka.
Ini murume mafira pasina ishe wangu murishe chuo. Muniregererawo pamunoregerera vachene venyu. Mwari akati nhasi chaicha ndine muparadiso. Akataura zvitadzo zvake, akataura kuti aiwa ndiri mutadzi. Mutadzi kwese pandaita ini ndinokodzera yekufa nezvinhu zvandinobata nemabasa ese andakaita. Asi achizotataura naMwari, Mwari abva muregerera ipapo. Mwari pakaenda mudenga akatonaye. Because akawana kutenda. Mhosva dzese dzikashayikwa pamberi pake, asi akawana kutenda kuti aiwa uyu murume zvaitaura izvokwadini. Isusu tiri vatadzi taitadza, akabvuma kuti taitadza tiri vatadzi. Mwachite nezvaanoda kuti vana bvume kuti vatadzi uye vanotadza. Ende hakuna anomanikidzwa, hapana anobatirwa futi. Hakuna munhu anobraidwa, munhu anzi ngaataure kuti aiwa kwete. Mwari anoti munhu anoshandisa zvake ngauye areure pamberi pangu, kana areura pamberi pangu chobva ndamuregerera munhu achasvika pakutenda. Kutenda kana kuchinge kwapinda mumunhu, ipapapa manje unenge wakukwidzwa pamweya. Mwari achikubvisa mari kukubwinya, achibvisa mari kungokubwinya. Makuita zvekudenga munhu, makutadza zverwendo rekwamuri kuenda, kwete zvepanyika ineyi kwete. Musatambudzwe nevakaipa panyika ineyi, musatambudzwe nezvino. Kuna anokutambudzai, hapana anokutyisai, hapana anokuvhundutsai pano panyika. Satani angakuvhundutsei, vabati venyika havangakuvhundutsei, mabhomba nefuti hazvingakudzivisei kana kukuvhundutsai izvozvo. Nokuti Baba wedu mukuru, Ishe wedu mukuru, Mweya Mutsvene waMwari. Zvino Tomasi akawana kutenda, akatotenda kwangu handikatende Satani ndabata nekuona. Ndauti nditanga ndaona, kana ndaona ndogobata, kana ndichinge ndabata ndogova nekutenda, nokuti ndaona ndikabata. Kwanaone level iyoyo yekutenda, ndopa level yekutenda hatava kusvika manje, takuri level yekutenda. Kuti mukutenda macho imumu, hamuzati mune kutenda kuri straight, so kune kutenda kwakasiyana-siyana. Asi kutenda kwa Tomasi ndiko kutenda kunoita kuti vakawanda vari vatadze kusvika pakururama kwaMwari. Nokuti vana kutenda havaona, kana svika vaona wakaipa vanobva vaya nenzira iyoyo, ndobva havatendesa kunhema. Watenda kunhema munhu iye kana atenda kunhema chete, hapana yaunoparidzira, hapana yaunomudza nezvake. Anoramba akaisa musoro wake kune iyoyo nhema kusvika amen. Kutenda kwakadaro ndokuti kana vari vana vaPiyo naDhabhureta, vari vana vaPauro Mwazha weAfrica, vanenge vachingoti Pauro Mwazha weAfrica, Piyo naKenyatsiyo, usati aiwa varume kuna anonzi Jesu, vanobva vataura kuti aiwa kuna Piyo naDhabhureta naKenyatsiyo, kuna Baba Mwazha weAfrica, Baba Mwazha weAfrica ndiwo andakarota, ndavarota ndakapona, bhuku ravo ravakanyora ndiwo randakarara naro, ndiwo randionza pasi pePiyo ndakurara, ndiwo rinochengetedza shoko raBaba mutuma wekuAfrica. Mungobva toGenyatsiyo kuna Piyo, nemutombo wangu, matombo angu nembiya dzangu ndo dzinondichengetedza, ndo dzinondirwira. Tobva tati varume hazvipo izvozvo. Kune murume anonzi Jesu Kristu. Tobva taiwa kwete. Isusu watakaona isusu ndiPiyo naKenyatsiyo, tikaona ndiDhabhureta, tikaona isusu mutumwa weAfrica. Varume, evhangeri haizati iyo yamuri kutaura. Evhangeri chaiyo ndeyekuti Jesu Kristu ndiye chete umiririri pamberi pedu naMwari. Ndiye chete ane zita rinofanira kudanwa, ndiye ane zita rinofanira kutaurwa nokukudzwa nokuna Mwari. Zvino ava madeko, zuva iro rokutanga revhiki, mikova yapfigwa pavakanga vari vadzidzi nokutya vaJudha. Jesu akauya, akamira pakati pavo akati kwavari, rugare kwamuri. Zvino akati areva izvozvo, akavaratidza zvanza zvake akati, norutivi rwake zvanzi apa. Vadzidzi vakafara vachiona izvi. Jesu akatizve kwavari, rugare kwamuri. Baba, sezvawakandituma, neni ndinokutuma iwe. Zvino wakati areva izvozvo, akafemera kwavari, akati kwavari, gamuchirai Mweya Mutsvene. Akafemera kwavari, akati gamuchirai Mweya Mutsvene. Ndo inoshandiswa kana papa vakubira vanhu mari uko vachidonhedza vanhu, asi kamerameni asikadonhe, ichingonzi take it.
vakaiba papa ndopayapa vakaiba vana vekusatenda vakaiba papa Mwari akafemera vadzidzi vake akati gamuchirai mweya mutsvene avo vamunokanganira zvivi zvavo vazvikanganirwa zvazvokwadi avo vamunobata zvivi zvavo zvabatwa zvazvokwadi. Saka uchiona vakuru vekereke vachiita vakakubata zvivi zvako navaprofiti vachiita vakakuprofita pamusoro pezvivi zvako, zvivi zvako zvikabatwa zvikaiswa apa zvabatwa zvazvokwadi zvekudenga zvatonyorwa pasi zvakutogarirwa pasi izvezvi. Jehovha wazvikudza ina muprofita pamberi pevanhu ini ndandivhumenya iwe yenyaya iwe ndefeki obva watokwinya maoko kuda kurova vakuru pachechi kudai. Nhau yako iyi shamari, nhau yako yatogarwa pasi izvezvi kudenga, mabhuku atovhurwa izvezvi nenhau yako yataurwa izvezvi panapa. Iwe wakuda kuudza kuti masoro pasina hatushande, hama yanga tushande kumasoro twako. Nauya panapa nauya kurwira mweya wako manje yatakutaura panapa kuti mweya wako aufanira kuti uponeswe ukanganirwe zvivi zvako zvinokazvikudza pakadai ndopaunoenda kuvagesi ukazvininipisa pakadai ndopaunotendeuka kuna Mwari kuti aiwa Mwari ndakatadza zviro kwazvo ndiregererei. Ipapo ukaregererwa hanzi ndikowaregererwa zvazvokwadi mabhuku ekudenga ubva atonyorwa signature kunzi waregererwa wapfuma zvivi zvake bhuku robva ravharwa kunzi hapasisina nyaya handekumberi nebhora. Zvino ukazvikudza paipai ubva wakwinyati mwakutombochimbakira ndokurova iye papapa ipo paipai bhuku robva raramba richitonyorwa kutoti wada kutorwisa kereke, wakutorwisa Kristu, wakutombura nemweya mutsvene waMwari. Vanoprofita vaprofiti vega vanoprofita mweya mutsvene waMwari. Ende vaprofita vega zvakare mweya inofanira kupupurirana vairi vatatu vopupurirana chinhu chimwe chete. Ipapo toti hemeni ndezvazvokwadi izvi tonzvera mweya watiri kufamba nawo zvakare kuti mweya wazvokwadi ndava vangaina mapesinari avo voda kushandisa chiprofita vachiyepera vanhu kuti zvanzi nemweya zvanzi nemweya zvanzi nemweya zvipi. Gara pasi mumwe ngaapupure zviri kutaurwa pakashayikwa mupupuri totati nhau iyo ngatimboipaka ngatimboisiya kadaro. Mweya ngaipupurirana, mweya inofanira kupupurirana kuti kereke saine mudondo vaizi kereke inoenda mudondo panguva neprofita hwana anoita zvaataura ndizvozvo pasina kana mweya unopupura kuti aiwa zvataurwa nemurume wenyu chokwadi neniwo ndiri kunzi panapa zvakati pamusoro penhau iyi unoenda mudondo. Ende vapupuriri vacho vakafanira kunge kuti vari vapupuriri vekuti vanenge varangana otherwise mutenda kubatira bharika yatokereke yaSatani pasina kereke. Profiti ngaange ari vaprofiti kwete kusaidirana kuti mwapodza kana mwapodza bhandi gara vataura kuti varume wapodza bhandi murume bhandi rangu inini riri kutaura zvakati rako kutaura zvakati ngatigadziririsei ngadzokere zvakare pamweya modzokera zvakare pamweya tangidza kuti bhandi pinda bhandi rimwe chete ndausha haungarwisani haungazvirwisi kwete haungapesani kuti mweya mumwe chete panapa uri kuti zvakati panapa kuti mweya semweya yoitaura zvakati kwete mweya mumwe chete. Kana mweya yakasiyana ngati zvazvibude pano nhasi kuti mweya isei yasiyana zvasiyana sei kwezvinhu izvi mweya Mwari vanosiyana. Iwo zvauzwa nemweya zvanzi iwo zvauzwa nemweya zvasiyana sei nezvauzwa uyu ko Mwari ari Mwari confusion. Hakuna Mwari confusion, hakuna zvakadaro. Varume itai sevarume kwamuri ikoko kana mweya yapesana misai basa mutauro kuti aiwa varume mweya wataura apa nemweya wataura apa zvasiyana sei. Ngatinzverei mweya iyi tione kuti mweya wazvokwadi here vatiri kudhila nawo panapo. Otherwise munoprofitwa nedhimoni kekese kuyaprofitwa nedhimoni vachipikisana ikoko yoti zvakati yoti zvakati. Saka muchateerera upi muchati ndeupi chaiwo mweya mutsvene wazvokwadi. Zvino Mwari akatipa mweya kunzvera mweya kutode mweya wekunzvera mweya. Mwari akatipa mweya iwoyo tinzvere mweya tinofamba nayo. Akataura kuti potai muchinzvera mweya yamunofamba nayo, potai muchiedza kuti mweya svika kumweya kuti ndine hope dzandakarota munhu waMwari ndidudzirei pamweya mutsvene waMwari ndiudzei hope dzacho nekududziro kwacho. Mweya waMwari unoziva hope dzawakarota iwe unoziya munhu akarota nezviro hope dzakati obva wadudzira kuti ipapo
Kaona muprofita anotadza kuti azivi ichocho haana mweya mutsvene waMwari wazokwana. Ngagare pasi atendeuke. Dhimoni riri pari vanonamatira ribvei. Varume sungai zvinozoendesa varume. Saitiswe zina maturo pakereke yaMwari. Basa iri basa huru chairo basa rekudenga kutaura nezvemweya yevanhu, mweya yevanhu vaMwari. Mweya yanoprofita kutaura nema mweya yevanhu vaMwari, vanhu ndevamwari havazi venyu. Mambo Dhavhidhi akati averenga vanhu, averenga masoja akanzi naMwari mazuva ako averengwa iwewe awane kwaaguma. Sakurayira nhaka yakoko ndavaverenga vanhu vangu iwewe usina kuti vativerenga. Mambo Dhavhidhi akapinda pamunamato akatsanya wiki rese asina kudya chinhu achichema pamberi paMwari ndiregerere Mwari. Svika Mwari atuma muprofita akati chienda kuudza Mambo Dhavhidhi kuti nhau dzake dzaregererwa. Kuverenga vanhu chete. Kuchifunga kungoverenga vanhu uchiurayisa kuzovaprofita nhema uchiti mweya mutsvene wati iwe uzati wati. Mweya mutsvene kuti iwe mweya mutsvene usina kuti. Varume musatambe nezvinourayisa, zvinourayisa. Imi varume musangoti orabada makangogara makaisa musoro pasi. Bvunzaiwo mirai iyi yachinzwisai. Kana pasina kunzwisisa ngaite kanzwisise. Ndozvinoitwa basa raMwari. Kwete kuti munhu anoita madiro aJojina. Kwete. Hakuna madiro aJojina paimba yaMwari. Imba yaBaba iyi ngaibatwe noutsvene hwayo imba iyi. Ngatifambe nayo. Zvino wata areva izvozvo akafemera kwavari akati kwavari gamuchirai mweya mutsvene. Avo vamakanganira zvivi zvavo vakanganirwa zvazvokwadi. Avo vamunobata zvivi zvavo zvabatwa zvazvokwadi. Pamberi pacho ndichimhanya ndichipedza mavari makuru aripo Jesu unozviratidza kuvadzidzi vake Tomasi avapo zvino mani. Zvino Tomasi wainzi Didhimo, mumwe wevane 12 wakanga azipo pavari. Pakuuya kwaJesu zvino vamwe vadzidzi vakati kwavari taona Ishe. Tomasi taona Ishe ngori kupi? Iye akati kwavari kana ndikasavaona namavanga embambo maoko mavo nokuisa minwe angu parutivi rwake handikatombotendini kuti ndiye. Kukana ari wefeki, kukana ari wenyu wamazvigadzirira, kukana amurungu wakafanana naye ndanditende kusvika ndaona maburi maoko make parutivi apo ndokuti nditende. Ndovaya varumana ndichitaura akapiwa naDhamureti vanayo vari pauroma zveAfrica kuti kana vasina kuona Jesu vacho havakatende kuti kuna Jesu anotenda zveuyo wavakaona. Ndiye akatuma nebasa uyu, ndiye wakatuma nebasa. Ndiwana Tomasi, vanhu vaita seyana Tomasi. Zvino mazuva masere akati apfuura, masere mazuva mazhinji, almost a week, masere 8 days. Zvino mazuva masere akati apfuura, vadzidzi vakange varimo mukati naTomasi anavo. Saka wiki rese rapera, vanhu vese vanoudza Tomasi takati naIshe, Tomasi takaona Ishe. Tomasi akati akangobuda kuenda kuseri anosangana nemumwe wati uri Tomasi ati naIshe. Tomasi umwe namagoza uyo atumana nemumwe iyo Tomasi uri kushamba takaona Ishe. Vanhu vese vanofamba vachitaura takaona Ishe, Tomasi takaona Ishe. Wiki rese rapfuura Tomasi achingoramba chete azviite arume anokunyepa makatadza kuona makafanana naye haazatarire zvika ndaona inini ndokutitende. Saka kureva kuti zvapupu 10 nokuti Judhasi Iskarioti wakanga wazvisungirira wafa. Saka pavanhu 10 ava kutaura kuti taona Ishe, takanga tina Ishe, takaona Ishe. Tomasi akaramba vanhu zvapupu 10 Tomasi achingoramba chete. Wiki rakapfuura kuti dha achingoramba chete Tomasi. Mwari achiona zvakakudenga akati ndikazadzika pasi kakuona atendo topakaloda chigaro chaTomasi chiriko kudenga iyi takamugadzira chigaro chake asi ukomana vecho ndikasazviratidza chete uyu ngoona havana vanhu. Mwari akatozoona chigaro chekudenga chekumusoro akatoona kuti ndikasazviratidza chete murume uyu havana kuanenda. 10 zvapupu zvitaura Tomasi taona Mwari.
Thomas achiti gwete, varume munonyepa, maona mungasiri, maona akafanana naye, ini ndichatenda ndinge ndamuona. Ine varume nditaurire zvenyu zvamunotaura izvi varume, inini ndinoda zvekuzvionera. Thomas. Zvino vakawanda vakadaro saThomas panyika ino, vakawandisa manje vakadai so. Ukutoshuva kuti varume uyai paJerusarema tinamate Mwari, paJerusarema tinamata Mwari mupenyu. Vanenge vachiti kwete isusu takakurira kwedu kumaanglikeni maroma kutoita zvatoda singareururi atangisa kutireurisa isusu kwete Jesu wachaku aiwa Jesu wachati kutitora kosiri kuno kuti kunamata anoti kutitora arume zvakupo zvichiuya zvichikuparidzirai kuti varume tendeukai, varume musamwe doro musapute vodya, varume batai basa raMwari musasiya vakadzi vachiparidza vachingoramba chete. Varume namatai makapfugama namabvi enyu aya anorwadza here mabvi ekupfugamira Mwari? Vana vakasoma mumwe so taura ndimi dzekunyepa rakasha ndimi dzisikazikanwi achitaura zvisina maturo zvisina basa rero nokuti munhu anotaura zvinhu zvisingazivirisiki zvinoti anopenga achingopengereka zvavo vakazama kumumwe rakasha rakataura taura ndimi dzekunyepa dzisiko hanzi yangu endimi ngataure nendimi varume vetinamate nendimi panapo obva vaita ndimi dzekutaura vachireketa iko vachipengereka mimba yaMwari. Hakuna kunamata kwakadaro. Tochivaudza kuti varume yamuri kuti haisiriyo vanoramba vachingoramba chete. Madzibaba edu ndo vakatitangira, isusu takatangira madzibaba edu, takazvarwa muno madzibaba edu achimboita saizvozvo isu hatibve pano. Ndinovafananidza nemukadzi wepachitumbu. Fambi yanga pachitumbu yaichera mvura. Achichera mvura zikaze pachitumbu chinechi madzibaba edu aichera mvura pachitumbu panapa akanyima Mwari mvura. Zvikanzi dai vaiziva kuti munhu avakunyima mvura. Ndine mvura menyu, ndaikupa mvura menyu. Ndozvinoita varume avo. Zvaudza kuti varume kune kunonzi kureurura. Musati matanga chechi vanhu ngavareure zvinhu zvavo zvavakatadzira Mwari, vanhu vachene. Kana vapinda mutemberi yaMwari, Mwari umwari huye pakati pedu. Kana tabata basa umwari hunouya. Kana basa richinge ratanga rinonyorwa kudenga kuti basa ratanga. Vatumwa vekudenga vanorapa nekuporesa vese vanouya panzvimbo vanowana kusvika. Mweya waMwari unofamba pakati pevanhu vachidaiso vachiporesa vanorwara, zvese zvichiitika panguva imwe chete. Asi zvino kana tisina kureurura hakuna zvakadaro zvinoitika. Imba inenge ichirema, imba inenge yakasviba. Basa nematanga asi kudenga harina kunyorwa pasi. Muro vanhu vangounganawo sevanhu vari kuita zvematongerwo enyika, vari kuita rali pamusangano wezanu, mangounganawo saizvo. Zvino mazuva masere akati apfuura, vadzidzi vakanga varimo mukati naTomasi avapo. Jesu akauya, mikova yakapfigwa, akamira pakati pavo akati, rugare rwamuri. Ipapo akati kuna Tomasi, Tomasi, yapano, isa minwe yako uone zvanza zvangu. Tomasi akamhanya akaisa chigunwe chake pabuda, akaona zvishuwa iburi. Tomasi, uya pano neminwe yako uone zvanza zvangu. Uya neruoko rwako uruise parutivi rwangu, kurumidza ndina nguva ndangovira inewe chete. Tomasi mawani. Mwari akatone busy schedule isingaiti. Asi Mwari akatona kozi mwana akatoenda akasafanira kuti achidzoka. Akati ngandidzoke mukomana uyo angapona. Ngandidzoke ndimhanye fast, akangoti Mwari chikoti rugare pano, akati Tomasi yakuno. Isa chigunwe chako paburi. Uya bata parutivi, kurumidza ndina nguva ndiri kumhanya kamaro ndawira panapa iwewe chete. Tomasi uya pano neminwe yako uone zvanza zvangu, uye neruoko rwako uruise parutivi rwangu. Usava munhu asingatendi, asi iva munhu anotenda. Ishakauya nemisheni yake kuti murume uyu atende. Takafamba naye nguva refu murume uyu. Murume uyu kutenda anako zvechuru, asi murume uyu ane nguva yaasingatendi, asina kuona. Ende kana nguva iyoyo asina kutondoona, murume uyu haambova akatotenda, akatoparara munhu. Ishakauya achimhanya. Ati bata kurumidza, bata Kristo, kurumidza.
iva munhu anotenda sayo semunhu asikatende kuti ndafamba newewe Thomas nguva yese ino kureba kwayo ndafamba newe Thomas. Vanhu vari kuudza kuti vandoona vanhu 10 vari kupupura chimwe chete kuti vandoona ndauya pakati pavo iwewe uri kuomesa musoro chete. Thomas akapindura akati kwayo, Ishe wangu na Mwari wangu. Ndomba akatenda mani agomunamata Thomas ndopa Mwari hasha. Jesu akati kwaari, watenda nokuti wandiona. Vacharopafadzwa vanotenda kunyange vasina kuona. Mukomana wewe pamwaito kuzaroti akasatoona Ishe haangatopindi ushe kudenga. Kana Mwari kwete shamarere nyange vasina kundoona akangotenda chete vanotopinda kumushe kudenga. Saka tiri kuparidzira isusu nhasi saizvozvi tichiparidzirai kuti muve nekutenda, kuti muve nekutenda. Kana maone kutenda zvamusati maona kuti kune ushe hwekumusoro kudenga, kune nyika idzva nedenga idzva riri kumusoro kudenga, kune dzimba zhinji dzekugara kumusha kwababa vangu kumusoro kudenga, kuti kana maone kutenda kwakadaro nemiwo muchagovawo vadyiwe nhanga yeushe husingaperi. Saka Thomas asingatendi, ivai sevanhu vanotenda. Ndamukaita sevanhu vasingatendi munoshatisa Mwari nekuvhunisa Mwari. Mwari angatobva pabhizisiketi yake, Mwari atoya achimhanya. Thomas ndingasazviratidza vanhu Thomas haangapinde. Thomas aitira kuzvibatira kuti aoneka kuti zvishuwa. Aona Thomas ndobati Ishe wangu, Mwari wangu, akuchinamata Mwari. Saka kuti nguva yese Thomas akatonamata nevamwe. Thomas aitooma musoro achiti arume ndakamira kuti auye azviratidza pamberi pangu ina ndingapfugamene namatai ndega ikoko. Thomas achioma musoro. Vanhu 10 vachikupurana chimwe chete kuti Thomas takaona Ishe. Thomas achiramba chete kusvika Ishe aita hasha auye achimhanya kuti chama yakuno bata chibata. Saka wese munhu asikatenderi ita semunhu anotenda. Vacharopafadzwa vanotenda kunyange vasina kuona. Zvino Jesu wakaita zvimwe zviratidzo zvizhinji pamberi pavadzidzi vake zvisina kunyorwa mubhuku iri. Pakaitwa zvakawandisa zvinonyorwa mubhuku iri. Ndadai zvakanyorwa mubhuku iri ngodai tatona vamwe vanofamba vachitana naJesu vachinyepera vanhu kuti Jesu akaita zvakati ndinondozviita. Yekufamba pamusoro pemvura vakaedza vakaitadza. Vamwe kusvika pakuisa girazi muswimming pool akatsika girazi ikakabva nemvura akazidafamba pamusoro pemvura. Kuda kuti vanhu vatende, kuda kuuraya kutenda kwavanhu. Nhume dzesatani. Saka zvimwe zvizhinji zvinonyorwa mubhuku iri zvakaitirwa ivavo chete panguva iyoyo chete. Saka imimi vaise anotenda nokuti zviratidzo hazvirevi kuti ndizvo zvichida kuti mutende. Zviratidzo zvizhinji asi ndizvo zvichida kuti mutende. Ishe akataura akati hapana chimwe chiratidzo chamuchaona chachakuratidza kunze kwechiratidzo chaprofita Jona, kuti Jona akamezwa neuove mazuva 3 akabuda. Ndochiratidzo chete chemwanakomana wemunhu, kuti mwanakomana wemunhu achaverwa padanda zuva rechitatu achamuka. Zvakatokwana zvakadaro. Mukasatenda kuna izvozvo hapana kwatiri mufana kutenda kune zvamusati maona. Asi izvi zvakanyorwa kuti mutende kuti Jesu ndiye Kristu mwanakomana waMwari, uye kuti muchitenda muwe neupenyu muzita rake. Kutenda kuti ndiye Kristu ndiye mwanakomana waMwari, ende mukutenda imomo ndokuti matenda muzita rake mugova neupenyu muzita rake. Pasina kutenda muzita rake hapana munhu angafa akawana upenyu husingaperi. Upenyu husingaperi hunobva muna Kristu Jesu. Saka hama dzangu, musazvikudze, ibvai pakuzvikudza. Zvininipisei zvinokupisei. Namatai, nyengeterai pamberi paMwari. Kumbirai mweya mutsvene waMwari. Njerai mweya munofamba nayo kuti mweya zvokwadi. Musazvikudze. Vakadzi musarukwe musoro, pode kupenda kumeso, kupenda nzwara, zvese izvo musapfeke nguo dzevarume, musatondore, musapfeke mabhamushoti vamunopfeka. Kwete. Hazvitwe navanhu vanotenda, zvinoitwa navanhu vanozvikudza. Varume musabe kumabasa, musachive vakadzi vasiri venyu, musaite magirlfriend, masmorals, zvese zvamunoita zvinezvi, kuzvikudza futi ikoko. Hazvitwe navanhu vanotenda.
izvo zvedu. Saka mese mukaona muchikwana mabhuranketsi waya andataura ekuzvikuza uku kutenda akumo kwamuri. Mwari kana kuponesa vanhu nguva ino, kana nyika ino yakuguma Mwari anoponesa vanhu achatsvaga shoko rake nokutenda muchatsvagwa muvanhu. Asi paachatsvaga kutenda achabvaona makazara kuzvikudza. Kana makazara kuzvikudza zvinoreva kuti automatically kutenda akumo, muchasara. Vakadzi vairi vachava paguvo rimwe chete vachikuuya dovi, mumwe uchatorwa mumwe uchasiyiwa. Varimi varume vachange vachirima vachisakura mumunda vari vaviri, mumwe achatorwa mumunda mumwe achasiyiwa. Vari mumba garai muri mumba, vari pamusoro pemba rambai muri pamusoro pemba. Kutenda ngakuwedzere kwamuri. Kana tichinge tatenda kuti Jesu ndiye Ishe, takuchifanira kuchiramba tichikura pamweya, tisimbe pamweya, kwete kuramba tidzokera mashure tichikutenderera panhu chimwe pachinhu chete, tichikutenderera pazvivi, tenderera pazvivi, unopedzisira kuti adzungu uchikotenderera so Satani okusiya uchikodzungaira wega. Ivai vanhu vakutenda. Musavaza Thomas kuti Mwari akatomhanya kubva kudenga ataona kuti ndikasatouya mukomana wayo anosara. Mwari akatobva pabhizinesi schedule yake. Thomas achiramba chete zvakukuteni zvinhu zvacho zvimwe chete, akaramba chete. Usavaza Thomas anongoramba shoko evhangeri. Kana raparidzwa panapa, kana ndaparidza panapa, usave munhu wotandisa Thomas wotandisa azviko, nokuti ndataura chokwadi kuti kwenyu hakureururwe. Obva watoti asakaiya ndataura isiriyo. Nokuti ndati Pio naGinatsio naPauro mazve Africa haazi Kristu. Obva watooma musoro uchiti saka ataura asiriyo. Kwete murume. Avo vanhu avo vachafa, vachazorora, asi mumwe chete akafa akamira. Mumwe chete ane zita rimwe chete iri, nokupai upenyu husingaperi. Ukatenda kwaari iyeyu ega, chete ari ega. Nyangwe tikakutora iwewe tikakuisa kuimba kudhezetu, ukagara uri wani kwekwe, ukachengeta kutenda, nyika ino painoguma Mwari anokutora uri koko. Pasina zvaPio naDhamureta, pasina Pauro mazve Africa, pasina kabhuku kaPauro mazve Africa. Mwari anokutora ikoko. Asi uchidana kuna Kristu uri koko, Mwari anokutora. Asi tikakuisa ikoko uchidana kuna Pio naGinatsio, unotosara nenyika inotoparadzwa uri ikoko. Nauri pakutenda. Musazvikuze zvinenge zvisina. Tendai kuna Kristu, tendai kuna Baba, tendai kumweya mutsvene waMwari wazvokwadi. Kana mava nekutenda kwenyu ndokuchakupai upenyu husingaperi. Mubhabhatidzwa muzita raBaba naMwana naMweya Mutsvene. Ane nzeve dzomweya ngaanzwe zino ramweya pakereke. Anzwa rekutanga nerekupedzisira Mwari ngave naye kubva zvino nokusingaperi. Amen.